to you. Bless me, my Lord. Bless me now, Lord. I come to you. Oh, touch me, my Lord. I say, touch me, Lord. I need your touch. I need your touch. I need your touch. I need your touch. Touch me, my Lord. I need your touch, Lord. I love you, Lord. I come to you. Oh, touch me, my Lord. Touch me, my Lord. I need you, Lord. Hallelujah. I want us to just go before the Lord and say, God, touch me in a special way today. Touch me in a special way today. May you, God, bless me in a special way today. I want us to go before the Lord and say, God, bless me. Bless my life. Bless my health. Bless my heart. Bless my home. My family. Bless my job. Bless my spiritual life. Bless my finances. Bless all my projects. Bless me and my family. Bless everything around my life. Amen. I want us to just go before the Lord and say, God, I've come to thee this morning. I come to you and I need your touch. I did not come here just to register, to say I was at church, but I am here for you. I come to church for you. May you, God, bless me. May you, God, change my life. Hallelujah. I want each and everyone to just go before the Lord honestly and to say, God, I am here for you. Bless me, touch me, change me. Let something new be deposited into my life. Let something new be deposited in me. Let something new come upon my life. Let something new come upon my spiritual life. Let something new come upon my family. Let us all go before the Lord and pray. Mwari makanaka, mwari makatendeka. Tinouya pamberi penyu mangwanana ano. Tichiti Mwari hatigoni kurarama tiri toga. Tinotoda imi mweya mutsvene kuti mutiraramire on our behalf. Tinotoda imi Mwari kuti mutiraramire on our behalf. Pachezvedu Mwari hatigoni kuzviraramira. Upenyu hwatinorarama Mwari huri spiritual. Upenyu hwatinorarama Mwari huri more spiritual than physical. Zvatinoda tinoda imi Mwari. Pane zvose zvatinoita sevanhu tinoda imi mweya mutsvene. Pane zvose zvatinoita sevanhu tinotoda imi Mwari kuti munge muripo. Nokuti imi Mwari kana musipo hapana chatinokwanisa kuita chinomeka sense muupenyu hwedu. Tiri kutsvaga imi Mwari mweya mutsvene mangwanani ano. Tinouya nemoyo inorevesa. Tiri kuuya nemoyo yakapwanyika Mwari. Tiri kuuya nehana dzakadzikamira Mwari. Chichiti imi Mwari ndimi muraramisi wedu Mwari. Upenyu hwedu huri muzvanza zvenyu Jehovha. Mweya wedu Mwari uri muzvanza zvenyu Mwari. Imi ndimi muumbi, isu tiri hari dzakaumbwa nemi. Imi ndimi muumbi, isu tiri hari dzakaumbwa nemi Mwari. Tauya nezvose zvedu pamberi penyu. Hapana chatiri kusirira kumashure Mwari. Tichiti Mwari tiropafadzeiwo mangwanani ano. Mwari ropafadzaiwo upenyu hwedu. Mwari ropafadzaiwo vana vedu. Mwari ropafadzaiwo mhuri dzedu. Mwari tiri kuuya neutano hwedu Mwari. Pane vamwe vedu Mwari utano hahuna kumira zvakanaka. Asi tiri kutonamata mangwanani ano. Tichikumbirira kuti imi Mwari ndimi munoropafadza utano hwevanhu. Bless our health mangwanani ano Mwari. Vose vanorwara Mwari ngavabude panzvimbo ino vaporeswa nemi. Nokuti imi ndimi Mwari muporesi. Hakuna imwe n'anga Mwari ingatirapa kunze kwenyu. Vekuzvipatara vanoti they can only treat us. Vekuzvipatara madhokutas nemanesi they can only treat us. But you are the healer.
hakuna mumwe anotirapa Mwari. Manesi nemadoctors, they can only treat us, but you are the healer. You are the healer Mwari. Nezita raJesu tinonamata mangwanani ano kuti tiri kuuya pamberi penyu mangwanani ano Mwari. Rapaiwo Mwari utano hwedu husina kumira zvakanaka. Mwari rapaiwo utano hwedu husina kumira zvakanaka. Mwari rapaiwo mafinances edu asina kumira zvakanaka. Rapaiwo mafinances edu Mwari asina kumira zvakanaka. Mwari munoziva mumwe nemumwe wedu panzvimbo ino. Tatouya mangwanani ano Mwari tichiuya kwamuri. Hatina kuuya kuzoonekwa navanhu. Hatina kuuya kuzoona vanhu. Asi tauya kwamuri imi Mwari. Tauya kuzochemera kwamuri imi Jehovha. Kuti Mwari tauya nezvose zvedu. Mwari wangu tiri kunamatira ropafadzo yenyu. Gore ramakamisikidza mukati gore ramweya mutsvene chitsidzo. Mwari makatsidza mukati hamuzotisiyi tiri toga. Nazvino Mwari muupenyu hwedu Mwari tinoziva kuti munesu. Mumafinances edu Jehovha tinoziva kuti Mwari munesu. Pakurarama kwedu Mwari tinoziva kuti Mwari munesu. Pavana vedu Mwari pavanenge vari patinenge tisiri Mwari wangu tinoziva kuti munenge muinavo. Imi Mwari ndimi munovachengeta. Pavanenge vasiri mumaziso edu Mwari vanochengetedzwa nemi. Mhuri dzedu Mwari munodziziva. Masiblings edu Mwari nevakatibereka Jehovha tinouya navo mangwanani ano kuti Mwari ngavaropafadzwe nemi, ngavachengetedzwe nemi mangwanani ano Jehovha. Hapana chatinoda kuita tiri toga. Mwari wangu tiropafadzei. Zuva rakaita serino Mwari tamisikidza imi Mwari kuti ndimi moga Mwari, ndimi moga munogona zvose. Pasina imi Mwari hapana zvatiri uye hapana zvatinogona kuita. Muzita nemuropa raJesu. Muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Muzita nemuropa raJesu. Amen. Paul said in 2 Timothy, God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Hallelujah. And of a sound mind. Now, what is a sound mind? A sound mind is a positive mind. A mind that knows God is in control. Hallelujah. A sound mind is a positive mind. A mind which knows that God is in control. And God has peace. He wants us to be peaceful and trusting in Him. Hallelujah. I want us to go before the Lord and pray for a sound mind. Umboti goreri no moya muchene. Chimbodi gonera even divine a sound mind. As a father, I need to make decisions with a sound mind. As a mother, I need to make decisions with a sound mind. As a youthful person, I need to make decisions with a sound mind. Hallelujah. A mind that is positive. A mind that is full of the Holy Spirit. A mind that looks at God and say, God, your way, not my way. Hallelujah. I want us to pray even for calmness. But the Holy Spirit instill in me a calm spirit. Pamwe pacho, we make wrong decisions because we make decisions when we are not calm. Pamwe pacho tinotsamwiswa nenyika. Wakatsamwa unogona kutaura. Zvinhu zvausingatarisi unogona kutaura. Nenyaya yekuti you are not calm. In every situation, in every pressure that I can face in my life, help me to be calm. When you are calm, you can make right decisions, no matter the pressure on you. When you are calm, you can trust in the Lord. Even if you don't see the way out, but you remain calm. Even the Bible says, be still and know that I am God. The stillness, the calmness. That's what I want us to pray for. Mari, I want to be calm. Help me to be calm. No matter how the pressure of life on me, help me to be calm so that I can make good decisions with you, Holy Spirit, in me when I am calm. Hallelujah. Hallelujah. So I want us to go before the Lord. Just praise the God. I want to have a sound mind. Mwari dibatsira igore rino ndimbeita ma decisions akanaka anemi mweya mutsvene andisina kumboita muupenyu hwangu hwese. Decision yokuti 5 years from now I can look back and say, but paya Mwari vakandigonera. Hallelujah.
umboita chinhu chokuti unoti uri wega, but paya dai mweya mutsvene vasina kuti ndive calm, pamwe ndingade ndiri parong position. Hallelujah. Handei pamberi paMwari tinamate. Mwari tinouya pamberi penyu mangwanani ano tichinamatira imi mweya mutsvene kuti mutizadze. Mwari wangu ndiri kunamatira a sound mind. Pane mumwe nemumwe wedu pakurarama kwedu mweya mutsvene. Tinozviziva kuti tinorarama munyika inounza different situations, circumstances akasiyana. Vamwe vedu Mwari tiri kusangana nenguva dzakatiomera mukurarama kwedu. Vamwe vedu tiri kusangana situations hatisingazivi kuti tinokwanisa kubuda here kana kuti hatibude. Vamwe vedu takatarisana nezvinhu zvakatigoshera zvatisingagoni kana kudifaina pachedu. Asi Mwari ndiri kunamatira kuti mweya mutsvene mutizadze with a sound mind. Mwari wangu tigonerei mutizadze with a sound mind, nekuti pane zvose zvatinoita tiite nemweya mutsvene. Patinoita madecisions mukurarama kwedu, imi mweya mutsvene muve pakati pemadecisions edu pakurarama kwedu nepakufa kwedu. Mwari tive nemi Mwari, tikwanise kuona positive things even in a negative situation, tikwanise kuona positive outcomes even pakati penegative situation, tikwanise kupika positive outcomes even pakati pakuremerwa, tikwanise kuona ruoko rwenyu Mwari even pakati pekuomerwa, tikwanise kuona ruoko rwenyu imi Mwari even pakati pekurwarirwa, even pakati pekurwadziwa, even pakati pekushayiwa mhinduro. Asi Mwari tikwanise kuona kunaka kwenyu. Tiri kunamatira a positive mindset. Tiri kunamatira Mwari kuti ndigonerei kutrusta mamuri Mwari. Tibatsirei Mwari ndigone kuvimba nemi. Tibatsirei mweya mutsvene ndigone kuvimba nemi pazvinhu zvose zvandinoita Mwari. Tiri kukumbira mundizadze nemweya wokungovimba nemi Mwari. Hongu handioni nzira, hongu ndiri kuona rima, hongu handiziva mangwana akamira sei, asi Mwari ndinongovimba nemi. Ndinomira Mwari ndichinamatira mweya wekuva still, mweya wokudzikama. Mwari wangu ndizadzei nemweya wokuva kaumu, kuti ndingogona kuvimba nemi Mwari, kuti handioni pamwe pacho handizive ramangwana rangu rakamira sei, asi Mwari ndinongovimba nemi kuti imi Mwari munazvo zvakandinakira. Ndingava ndisingazvioni, ndingava ndisingazvizivi, asi ndinongovimba kuti Mwari munazvo zvakandinakira. Ndinouya mangwanani ano Mwari kuti ndirege kuchema ndisina tariro. Kana ndasvika panguva yekuchemedzwa nenyika, ngandirege kuchema ndisina tariro. Kana ndasvika panguva yekurwadziswa nenyika, ngandirege kurwadziwa ndisina tariro, asi ndingotarisa kwamuri Mwari, nokuti ndimi muvambi nomukwanisi wekutenda kwangu. Ndauya mangwanani ano Mwari ndichinamata kuti Mwari tizadzeiwo nepositive mindset pakufunga kwedu nemagariro edu Mwari. Isaiwo a sound mind matiri Mwari. Tiite madecisions anoenderana nepulani yenyu Mwari. Tiite madecisions anoenderana nedestiny yamakarongera mumwe nemumwe wedu. Tiite madecisions anoenderana neramangwana rinoita kuti tirere mhuri dzedu zvakanaka. Tauya pamberi penyu mangwanani ano Mwari, titi Mwari tizadzei nemweya wekuva kaumu pane zvose zvatinoita. Shoko renyu rotaura zvakanaka roti, be still and know that I'm God. Ndiri kunamatira mweya iwoyo wekuva still mamuri Mwari. Ndiri kunamatira nyasha idzodzo dzekuti Mwari panguva dzekurwadziwa, panguva dzekushayiwa mhinduro, panguva dzandisingaoni kwandiri kuenda, ndingova still mamuri Mwari, ndingova still mamuri mweya mutsvene, ndingovimba nemi Mwari kuti ndimi Mwari munoziva nzira, kuti ndimi Mwari munoona ramangwana rangu, uye riri maoko enyu Mwari, nekuvimba mamuri Mwari nekugara nemi nokusingaperi. Muri Mwari makanaka, Mwari vanotigonera muzita nemuropa raJesu. Hallelujah. Hallelujah. It's important that in everything we do it with a sound mind. But a sound mind can only come from the Holy Spirit, especially when you are faced with the pressure of this world, especially when you are surrounded with situations which you don't even know the way out. You need to be calm in the Holy Spirit. And the Holy Spirit is the only one who can make us calm. It is only the Holy Spirit who can speak to our mind so that we can have a sound mind. Hallelujah. Hallelujah. Mubhuku raEsther, tose I'm sure vazhinji tinoziva nyaya yaEsther. Pane nguva yakazosvika akazotaura kuna ango vake vakati, as a nation tose ngatitsanye. Hallelujah.
as a nation tose ngatitsanye padambudziko ratakatarisana naro. Tose ngatitsanye. I want us to look into it. Tose ngatitsese ngatitsanye. Ndi Esther uyo ari kuti kurudzi rwaIsraeri tose ngatitsanye. Kana tatsanya tose kwemazuva matatu, ini ndichaenda kuna mambo ndonotaura namambo. Hallelujah. Kana tose tatsanya, ini ndichaenda kuna mambo ndonotaura namambo. Hallelujah. I want us to pray here. Look, Esther akati kunyika kolokurudzirwa kwake ngatitsanye. Any action. Right? Any action. I want us to pray. Tit, Mwari, allow me or give me the grace to know the actions to take in different situations. Hallelujah. The action to take in different situations. Hana gumira ipapo akati kana tatsanya kwemazuva matatu ini ndichaenda ndonotaura kunani kuna mambo. We also need to know where to act that action. Hana kuti ndichanotaura nemachinda. Hana kuti ndichanotaura nemamwe madzimai amambo. Asakati inini ndichaenda ndonotaura. We want the Holy Spirit to help us know where to act. It's not everything that you should act upon. Zvimwe zvinhu unofana kurega zviita sei zvichipfuura. Mweya mutsvene ngavakubatsire kuti ukwanise kuziva zvekuacta upon nezvisiri zvekuacta upon. Sandinotende pamberi paMwari tina mari tichiti, Mwari, mukurarama kwangu ini semunhu, ndibatsirei ndizive my-actions okuita. In every circumstance that I may face, in every situation that I may face, help me to know the action to take and how to act upon it. Hallelujah. Help me, Holy Spirit. Andina mari, ndakatarisana neurwere. What am I supposed to do? Mweya mutsvene ndibatsirei ndizive how to act or what action to take and how to act upon it. Hallelujah, mazalwane. I want us to go before the Lord with a sound mind. Tanamatira sound mind. Umboti Mwari, ndakuya pamberi penyu, andidi kuva munhu anongopupuruswa nemhepo. Senge dust. Asi Mwari itai kuti ndive munhu anoziva what to act and what action to take. In every situation that I will encounter, in every problem that I will see, even if zvinhu zvakanaka. Nokuti vamwe tinorasika kana zvinhu zvanaka. Zvatinakira chaiko, ndopatinotorasika ipapo. Manje zvakuda Mweya Mutsvene manje kuti achikudzidzisa what to act and how to act. Nokuti unotorasika pazvinhu zvakunakira, ndopaunotogona kurasika. Nokuti Satani akubira nyasha dzekuziva zvaunofanirwa kuacta nekwekuactira kwacho. Wotoziyeuka bakumvura yadi yanaya. Satira kuti ngonamata kuti Mwari, pane zvose zvatinoita mukurarama kwedu, Mweya Mutsvene tibatsirei. Mamwe ma-actions haasi okuita. Tibvisirei ma-actions anotibvisira nyasha pamberi penyu Mwari. Vatibvisire mamwe ma-actions anotibira nyasha pamberi paMwari. Vatibvisire mamwe ma-actions anozoita kuti tiregrete mangwana. Hallelujah. So I want you to just go before the Lord. Uti Mwari, whether it's a negative situation or it's a positive situation, Mweya Mutsvene, help me know how to act and what to act upon. Ande pamberi paMwari tinamata. Mwari muri Mwari makatendeka. Tinouya pamberi penyu mangwanani ano Mwari. Tichiti ndimi Mwari munoziva zvose, Mwari munogona zvose. Isu pachedu hatigoni kuzviraramisa. Tinotoda imi Mwari kuti mutiraramise. Tinotoda imi Mwari kuti mutigonere. Tinotoda imi Mweya Mutsvene kuti mutisimudzire. Mwari wangu ndiri kunamatira nyasha dzekuziva zviito nepekuzviitira. Mwari wangu ndiri kunamatira nyasha Mweya Mutsvene kuti mundizivise, mundipe ujere dzekuziva zviito nekwekuzviitira. Pamwe pacho Mwari ndiri kunamata kuti Mwari mundigonese ndisazorasika kana zvinhu zvandinakira muupenyu. Mwari wangu mundigonese kuti ndisazorasika Mwari kana zvinhu zvandinakira muupenyu. Mwari wangu mamwe ma-actions ngabve kuupenyu hwangu, mamwe mafungiro Mwari ngabve mandiri, mamwe mafungiro anorasisa nyasha ngaasandibata semunhu Mwari, mamwe maonero anoita kuti nyasha dzirasike ngaasandibata semunhu Mwari. Ndiri kunamata mangwanani ano kuti Mwari ramangwana rangu riri muruoko rwenyu. Ndiri kunamatira mafungiro angu Mwari, ndiri kunamatira ma-actions angu semunhu kuti Mwari ndigonerei kuti
zvandinoita zvisandibira nyasha pamberi penyu. Zviito zvangu Mwari zvisandibira nyasha pamberi penyu. Zviito zvangu Jehovha zvisandibira nyasha pamberi penyu. Ndiri kunamata mangwanani ano kuti Mwari mundigonere, ndirambe ndakatarisa pamuri mweya mutsvene, ndizive zvokuita panguva yekusangana nemamusikamusitenzi akasiyana, ndizive zvokuita nekwekuzviitira nezita raJesu, ndizive zvokuita nekwekuzviitira nezita raJesu, ndizive zvokuita nekwekuzviitira nezita raJesu. Hakusi kwese kwandinofanirwa kuenda ndichinoita zvinhu, asi mweya mutsvene ndiri kunamata kuti mundigonere Mwari, mundizarure maonero angu Mwari, maonero pamweya, kuti ndizive kwakunoitira zvandinofanirwa kuita nezita raJesu, ndizive zvokuita nekwekunozviitira tiri munyasha dzenyu Mwari. Ndiri kunamata kuti Mwari mutigonere sekereke Mwari, seIFM Roadport Prayer Center, tigare tiri munyasha dzenyu Mwari, tisaita zvinorasisa nyasha, tisaita zvinobvisa nyasha dzenyu patiri, tisaita zvinorasisa nyasha dzenyu patiri Mwari, muzita nemuropa raJesu. Hakuna wakaita semi Mwari. Tiri kuchemera imi Mwari noruoko rwenyu patiri kuti ngarusatisiya Mwari pakugara kwedu nepakurarama kwedu Mwari, mutitungamirire panguva dzose. In Jesus' mighty name. Hallelujah. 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 Ndambo ndimbodzokera pamberi paMwari kuti Mwari ndigonerewo ndite zvamunoda imi Mwari. Ndibatsirei ndifambe mafambiro amuri kuda kuti ndifambe. Nditaure zvamuri kuda imi Mwari kuti nditaure. Ndinzwe zvamuri kuda imi Mwari kuti ndinzwe. Hallelujah. Ndinzwe imi Mwari zvamuri kuda kuti ndite sei? Ndinzwe. Kwete kuti ndinzwe zvandinoda, zvandiri kuda ini nenyama yangu kunzwa, asi ndinzwe zviri kuda Mwari. Ivo Mwari vandifambise ndiende kwavari kuda kuti ndiende. Ndirarame zvavari kuda ivo Mwari kuti ndirarame. Shoko ravo rotaura kuti our destiny is in his hands, which means kwatiri kutoenda nekunogumira upenyu hwedu kuri mumaoko aMwari. Sezvangonaka kuti ngoti Mwari panguva dzose dzekurarama kwangu ndibatsirei ndingofamba mafambiro amunoda imi Mwari, amunotarisira kwandiri somutendi. Nditaure matauriro anotarisirwa pandiri somutendi, ndione maonero anotarisirwa pandiri somutendi. Zviito zvangu zvingova zviito zvinoratidza kuva zviito zvemutendi. Shoko raMwari rakuuya rakuparidzwa mangwanani ano. Mbotaura kuti Mwari tauraiwo kumwoyo wangu. Pamwe pacho it's not about the seed, but it's about the soil where the seed is coming. Pamwe pacho it's about the soil, how fertile the soil is. Zvinoita kuti tizowana goal rakanaka. Amen. Saka iwewe ndiwe soil racho. Shoko raMwari rouya rotaurwa, asi iwewe ndiwe ivhu racho. Shoko raMwari rinosvikira pauri. Saka pamwe pacho it's about you. Ndoda kuti umbere pamberi paMwari umboti prepare my heart, prepare me. Pashoko renyu riri kuuya muzuva ranhasi, Mwari gadzirirayo mwoyo wangu nepfungwa dzangu dziya dzandamboti I want a sound mind. Gadzirisai pfungwa dzangu ndireceive zvamuri kuda kuti ndigamuchire. Ndione mamwe maonero amuri kuda kuti ndione. Ndinzwe mamwe manzwiro amuri kuda kuti ndinzwe nawo. Handei pamberi paMwari tinamata. Mwari makanaka, Mwari munotigonera. Tinouya pamberi penyu mangwanani ano. Tititi Mwari tatovinga kuzonzwa kwamuri. Mwari tauya kuzobatwa neruoko rwenyu rwatinoziva Mwari kuti harusi rupfupi. Uye Mwari tinoziva kuti Mwari munotinzwa, nzeve dzenyu hadzina kuva mbeveve kutadza kutinzwa. Tauya kuzonzwa kwamuri Mwari, kuzochemera kwamuri Mwari, tichizokunamatai mangwanani ano. Mwari tauraiwo kwatiri tinzwe kutaura kwenyu. Mwari wangu itai kuti tinzwe kutaura kwenyu kwakasiyana nekumwe kwatinonzwa kutitaurwa munyika. Mwari wangu mutigonese savatendi, tifambe mafambiro amunotarisira kuti tigone kufamba nawo. Tiite zvamunoda imi Mwari, upenyu hwedu Mwari huve mamuri, nekugara kwedu kwose zvose tinozvisa mamuri Mwari. Mangwanani ano Mwari tinoisa rumbidzo yose kwamuri kuti Mwari tigonere ichaiso kuda kwenyu. Mbiri yose ngaiuye kwamuri mangwanani ano. Kudzwai Mwari munotigonera. Mweya mutsvene fambai pakati pedu zvine simba. Mweya mutsvene fambai pakati pedu zvine simba. Panguva yekukurumbidzai Mwari tiri kunamata kuti fambai pakati pedu zvine simba. Mubvise chose chisiri chaMwari matiri. Mweya mutsvene fambai pakati pedu zvine simba. Mubvise zvese zvisiri zvaMwari nokurarama kwedu. Mweya mutsvene taurai zvine simba. Mwari mutibvisire zvose zvisiri zvaMwari matiri. Mweya mutsvene taurai zvine simba. Mwari mubvise chose chisiri chaMwari matiri. Nezita raJesu tiri kunamata mangwanani ano kuti Mweya mutsvene garai mubati hana dzedu. Prepare mwoyo yedu, prepare
njere dzedu prepare kutaura kwedu nekudzwa kwedu zvese tinoisa maoko edu Mwari muzita nemuropa raJesu tinokutendai mangwanani kudzwai nekusingaperi. In Jesus' mighty name we thank you. We thank you. Amen. Muzita raJesu. Hallelujah. Svika paunomhoresa ari parutivi newe. Svika paunomhoresa ari parutivi newe. Umufarire, umudze kuti wakachena. Hallelujah.
Ngatirambe zvamarunga, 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 ngatirambe zvamarunga, isedzera zvamarunga, ngatirambe zvamarunga, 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 ngatirambe zvamarunga nhasi, zvamarunga mangwana, zvamarunga, ngatirambe zvamarunga, handisikuona mungu, mururu mururu titu, handene maokoni, ana mama mururu titu, maoko. Tawandaitamba naye tikanitsike ndiye wazondiramba. Tawandaitamba naye tikanitsike ndiye wazondiramba. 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 Tawandaitamba naye tikanitsike ndiye wazondiramba. Ndiye wazondiramba. Ndiye wazondiramba. Ndiye wazondiramba. Ndiye wazondiramba. Ndiye wazondiramba. Chapa tiwo. On the tour, everybody. Let's go. Ndiye wazondiramba. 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 On the tour. Hadisi kukuona shingo la maperi ya kuna Yesu. Usandimele munhu maiwe munhu wanokurasisa. Vimba naJehovha Mwari wako. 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 Hallelujah. Hallelujah. Can I go for just clap hands for Jesus? Oh, Bongoti. Madimodi, sorry, ayaya, sorry, Maruzai. Sorry, ayaya, sorry. Urocha, sorry, ayaya, sorry, Maruzai. Sorry, ayaya, sorry. Uruere, sorry, sorry, Maruzai. Sorry, ayaya, sorry. Sorry, sorry. Sorry, ayaya, sorry. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Adi. We are doing. Tick, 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 tick. Martinez, are you here? Let's go. Everybody. Sisore muvengiro rineruvego ndariona. Sisora diaborosi rakatiniwa ndariona. Mashavenu. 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 Sisora muvengiro rineruvego ndariona. Sisora diaborosi rakatiniwa ndariona. Mashavenu.
Racheso, Tichiti, Aunasiba, never come, never second, Nana Teti, Nana Mama, Bakatigo, Nero, Racheso, it was Saturday, Aunasiba, never come, never second, Nana Mama, Nana Teti, Viva Jesus, Viva Jesus, Viva Jesus, Viva Jesus, Viva Jesus, Viva Jesus, Viva Jesus. Mutsari parchiwene wekuti ucharota hope. Mutsa kuti ucharota hope zenyasha. Mutse vanasikana vedu navanakomana vedu vachaprofita ivo machaya nemhandara vachaona zviratidza ivo vachada vacharota Machaya de Magara, Ivo Vachaona Zira, Ivo Vachana Vacharota, I want to so, Duraiwaya, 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 Duraiwaya,
Simbara makati parino kundas vose mamana yano mabavi dungar kudenga simbarino kundas vose mamana yano simbari kucheura miari mamana yano mabavi dungar kudenga mamana yano muchene mamana yano Jehova simbara makati pa mamana yano rino kundas vose mea muchene mamana kudenga mea muchene mamana yano mea muchene mamana Soro kudenga zitareno marigare simozirwe redu marigare kutwe mamaraniano babaredu ari kudenga mamaraniano nesitara Jesu mea mutsene tino kudai mamaraniano tino kudai mea mutsene nesimbara makati parino kudazose mamaraniano babaredu mamaraniano simbara makati parino kudazose mea mutsene mamaraniano we worship you Father, we glorify your name, Adeluano. Mea mutsene, makanaka, Jesus. Makanaka, mea mutsene, makatina kira, mea mutsene. Kizatei, makananiano, nesitara Jesu. Kizatei, makananiano, nesimareno. Kizatei, mea mutsene, nesimbara makatipa, makananiano. Tinokuomba Jehova kutimuriana makakotera maganano kusimudzirwa makakotera kuruditswa magwanani ano mea mutsene Mwari vari kumusoro kudenga tinokutendai mea mutsene kutwaine kuchimakatenda. Thank you Jesus. Hakuna zita
rakafanira kunamatwa. Hakuna zita rakafanira kunamatwa. We thank you, Father, we worship you.
tiri mumwe chete iwowe wekurumbidza. Tinangoti praise team tingoti dzokera futi tingoimba. Handizive pauri kupfuura napo. Asi chandakanzwisisa Mwari akadanwa. Unonzwa Jesu achiri panyika asati akwira kumusoro. Aita akasvika aisira vanhu mufaro. Unonzwa zvichinzi vaiuya nezvirema zvavo achivaporesa. Zvinonzi aiuya nemapofu vaidzokera vachiona. Unoona paakasvika pakana pakange pasina waini yapera asi akasira vanhu mufaro. Tinangoti tiimbirwe kuti Jesu pfuura ine pano. Handizive situation yako asi ingoti Mwari pfuura ine pasituation yangu. Dzimwe situation dzagarisa asi mangwanani ano chingoti Mwari I present my situation to you. Pamberi penyu ndimi mune mhinduro. Pamberi penyu hapana chisina answer. Titungamirirwe mukuimba tigonamata. Tinokudaidza Ishe uyaine pano. Tinokudaidza Ishe uyaine pano. Tinokudaidza Ishe uyaine pano. Oh Ishe uyaine pano. Tinokudaidza Ishe uyaine pano. Tinokudaidza Ishe uyaine pano. Tinokudaidza Ishe uyaine pano.
rangarira yo kereke tiri kuya sekereke nekunzwisisa kuti Mwari amurambe vakanyarara kunyaya dzedu nekunzwisisa kuti Mwari tatinovimba nacho izita renyu hatina imwe plani hatinayo plani yedu kabvi kuuya kwamuri. We thank you, Lord, in Jesus name. Mbiri nokukudzwa tinozidzosera kwamuri. Mangwanani anokereke ngatingoitai mheremhere tekufarira musarukwa. Mangwanani anoita mheremhere, simudzai zwi rako ufarire musarukwa anoraramisa. Pane mamwe masituations aifanira kutiuraya asi nenyasha dzake takapabuda. Kune zvimwe zvaasina kutikodzera asi nenyasha dzake takazvibata nekuti anokwanisa iye. Mangwanani anokereke ngatingofarirai Mwari zvekare futi, chingomberera maoko Mwari uinde kumufarira muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Ngatiroverei praise team maoko achitora nzvimbo dzavo nekuti tungamirira mukurumbidza kwakanaka. Tungoti Mwari aramba achikugonesai Sunday imwe neimwe, danho rirambe richikwira. Mwari ari mubatsiri wedu. Haleluya. Regai tisvike panguva mangwanani ano yatinogamuchirana nekufarirana muuvepo hwaMwari. Panguva ino regai nitendere mhama namufundisi vachitora nzvimbo yavo. Kereke ngatisvike patinofarira mufundisi, murevhi wenzvimbo anonzwa kubva kuna Mwari. Isu toita iye ari kumberi kwedu. Mufundisi namama, kereke inokufarirai, ini nemhuri yangu tinokufarirai. Tinongoramba tichinamata kuti Mwari ngaaramba achikuratidzai zviratidzo zvekereke, zveupenyu hwedu, zvemhuri, zveguta muzita nemuropa ramambo Jesu. Panguva ino vana baba nana amai chete ngavagare pasi tigovagamuchira. Vana baba nana amai chete ngavatore nzvimbo dzavo tigovafarira. Vana ngatingoitai mheremhere tichifarira nekugamuchira vana mama muuvepo hwaMwari. Vana mama nana baba tinokugamuchirai muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Yes. Panguva ino regai nitendere youth igare pasi tigoigamuchira muuvepo hwaMwari. Yes. Mateenagers neSunday school ngatingogamuchirai vana sisi nana bhuti vana mukoma muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Yes, youth tinokufarirai, tinokugamuchirai, tinotenda Mwari neuvepo hwenyu. Panguva ino regai nitendere mateenagers agare pasi tigovagamuchirawo muuvepo hwaMwari. Yes. Ngatingofarirai mateenagers muzita nemuropa ramambo Jesu. Haleluya. Yes, mateenagers tinokufarirai, tinongoramba tichitenda Mwari neupenyu hwenyu kuti pamuri kukura mukure musimba muchimeka right decisions. Ndafarira patati tichiita intercession, nyaya yedecision making yakakosha. One decision isina kuitwa zvakanaka inogona kukanganisa zvakawanda. One decision yaitwa zvakanaka inochinja destiny muzita nemuropa ramambo Jesu. Panguva ino ngatifarire vana vedu veSunday school. Sunday school. Haleluya.
Yes, you can go to your classes. Panguva ino regai ndiremekedzewo nekufarira maleaders ese ndichitanga nechurch board nevanotungamira kumapoka akasiyana-siyana. Regai ndingokugamuchirai nekukufarirai. We acknowledge you. Mwari akurangarirei pabasa ramuri kuita. Tingokufarirai mari leaders muzita nemuropa ramambo Jesu. Hallelujah. Yes, tiri paugamuchirana. Regai ndibvunzewo, kune here vaenzi vatanga kusvika pano nhasi tigokugamuchiraiwo zvakasarudzika? Kana muripo vakadaro, ingosumukai mumire pamuri tigokuonai tigokugamuchirai the roadport way. Those that are here for the first time, can you kindly stand on your feet so that we can acknowledge you and welcome you? Kana tinavo vakadaro, maashazi ndibatsireiwo kuti varipo here tigowagamuchira. Yes, ndiri kuona ruoko vakasumuka. Yes, pane vamwe here vaenzi? Yes, ndiri kuona ruoko kumashure. Maashazi vabatsirei vauye kuno kumberi tigowagamuchira nekuvafarira. Shona, you understand Shona? Oh, okay. It's fine. So what I'll do is, let me just speak in English. I'm sure my daughter, you also understand English, ne? Yes. So we just want to welcome you. I'm going to introduce myself. So in the same manner that I'm going to do it, we also want you to introduce yourself so that the church get to know you. So just tell us your name, where you are coming from, or who invited you, and basically maybe if how you get to know about this church. So I'm Mr. Nyamunga. I stay in Hamburg. I fellowship here under Pastor Jiriji. Yes, this is our pastor and Mama sitting here in front. So in the same manner, kune vamwe vatijoinawo rega ndingoti munokwanisa kuzviintroduceawo kuti kereke igokuzivai kuti ndimani, mabhakupi matishanyira zvanhasi chete here kana kuti vanhasi maakupinda nesu. Saka ndichatanga nevari kunoko. Amen. Ndetwa Caroline Maoneke ndauya kuzoshanya ndauya naMbuya. Tinotenda. Muzita raJesu, amen. Amen. Ini ndinoitwa Ngoweni Tanyaradzwa, ndiri mwana waMama Garai awo. Muzita raJesu, amen. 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 Pastor Jiriji tafara nekukuzivai. Amen. Ya, ndauya kuzopinda muchechi ino ndaipindira kuZimbabwe uko. Yes. Ya, amen and amen. Amen. Morning, church. My name is Nandi. I stay in Hamburg. So I just saw the church when I was driving by the other day. So I just thought of visiting today. But I think language would be a problem now because I can't do. All right, it's fine. Let me just say this thing. We will help you today with an interpreter that will sit next to you. But let me announce this. We've got also an English service that runs here every Sunday from 8 in the morning until 9 o'clock. So you are also more than welcome to join that one. It will be fully English. Then I'm sure you won't have any challenges. But thank you for coming. We'll make sure we give someone that will interpret and help you to understand what we are doing. Thank you. Amen, amen. Chechi ya Mwari, amen. Ndinofarira kutanga ndarumbidza Mwari nekuti ndauya pana Mwari. Mwari muri zuwa redu rinopenya pauzuru asimweya ngawone haleluya aunozo famba napo. Amen, amen. Amen. Ini ndinaitwa Mai Mazvita.
ndogara nemuroora wangu mai Ndongwe, mai Alex vari pano. Ndinobata ndiri kuApostolic Hambakuku Faith Mission, asi ndiri mukati menyika ino. Tichange tiri tose ndichiti amen, amen. Amen. All right, tinokutendai vaenzi vedu. Those papers that we have, one you just have to fill in your details. Pamapepa amapiwa, one mutafila ma details. Then the other one just tells you about this church. So when you get a chance, you take time to read about it and understand it. Then also, when the service finished, the secretary will kindly need to meet you on those couches there at the corner for about 2 minutes, just to tell you more and to explain about the church. Mapepa amapiwa munongonyora mazita enyu, rimwe racho rinongotaura nezvekereke. Panopera kereke munokwanisa kumasiya pano kana kumapa maashers panguva yeoffering kana kumapa maashers. Mukatadza pamunosangana na secretary munokwanisa kumasiya ipapo. You can take your seats. Tinokutendai nekuuya. Tivarwere maoko vachitora nzvimbo dzavo muzita nemuropa ramambo Jesu. Hallelujah. Right, panguva ino tida kuti tisvike panguva yema-items. So tichauya takadai so. Ndichatanga namai Siwela, vane one testimony. Then ndigozodedza couples leader, vane presentation. Then zvinoteera tinozoudzana pamberi. Regai ndimbodedza tu ivavo vauye. Hallelujah. Amen. Ndokwazai mose muzita raJesu ndichiti amen. Ndokwazisa mama nadedzi vari pakati pedu muzita raJesu, amen. Ndaungotendawo Mwari nekuda kwenyasha dziri panzvimbo ino, amen. Ndakambodziona ndikanzwa nezvadzo, but ndazoona Mwari, amen. Ndautenda Mwari. Last week ndichienda kubasa, munongozivawo mapurisa operation every day every time, but abatwa nemapurisa tichienda kubasa. Chakatanga kupinda mupfungwa dzangu ndichipinda muvheni, ndakati regai ndisire munhu waMwari message. Ndikati munhu waMwari, vakomana vaya vatitora. Munhu waMwari vakati regai nitaure izwi munobuda. Chibva taenda mubva tanovharirwa, kwati kanovharirwa ndobva vakutaura mari dzavo dzekupenga. Ndikati haiwa ini ndotaura kuna baba vangu. Ndikati baba, vari kutaura kuti vari kuda mari yakati. Baba vakati hamusi kuzobhadhara iyoyo, uri kuzobhadhara shoma pane iyoyo. Saka dautenda Mwari, takazobuda zvedu nguva dzatifambe dzakuma 11-12. Ndobva ndangobhadhara mari shoma shoma. Ndoda kutenda Mwari zvekare. Testimony yangu yechipiri, gore rino richitanga, ndina hanzvadzi yangu last born yekumba kwedu wandakatorawo kubva kuZimbabwe, ndikati uya tizoshava kuno kuSouth Africa. Basa richibva rapera, contract yakanzi yapera musi wa31 December. Achibva agara pamba, January wese anga akagara pamba. Apa ini ndini sisi varipo, ndofanira kumirira pane zvese. Mukadzi basa rapera agara pamba. February achitanga, baba vachibva vanzwa kubasa, contract yapera, vachibva vagara pamba. Ndichibva ndati Mwari, ndimi munoziva. Last Sunday tichibva tauya pano, fundisi vakadeclare vakati kune vanhu 15 vari kuzopinda basa muwiki rino, amen. Ndikati Mwari, muri kuiziva nyaya yangu. Tichibva taenda kumba, musi weMonday tatine mafastings. Tiri pafasting ndakanamata ndikati inini Mwari, munozviziva kuti ndinokudai ende ndinokurumbidzai nemoyo wese. Ndinonomira sei pamberi penyu nyika ichiseka kuti ndovaya vanozviti vanonamata. Inini kana musina kupindura munamato wangu nhasi, kuchechi kwacho handisi kuzoenda. Asi dautenda Mwari kuti Mwari ndiMwari vanonzwa, ende panodeclare muranda waMwari ngatibatisisei shoko ravanotaura, amen. Indakaribata munhu waMwari pavakadeclare, ndikati iri nderangu, ndikaenda naro ndikanorinamatsira, ndikarigreba rikaita impact mukati meupenyu hwedu. Hanzvadzi yangu yakadedzwa kubasa Wednesday, murume wangu akadedzwa kubasa Wednesday, muroora wangu ari kutotanga basa nhasi. Saka ndakutenda Mwari nenyasha dziri panzvimbo ino. Ndokutendai mama nadedzi nekuda kweanoinzi iri pamusoro penyu. Ukagona kuiteedzera nekuiteerera, Mwari vanokuitira zvakanaka, amen. Pane pandanga ndajamba, ndasungwa ipapo ndiri takavharirwa. Ndakatanga kufunga figa yavakanga vataura kuti vari kuda kuti tibude. Ndikafunga kuti ndine envelope yetithe yandakatonama, ndikati Mwari, iyi mari inde iri kuenda kuimba yenyu, ndizonoivhura here ndichiti ndaakubhadhara mari yerenti kana ndaakukavha zvimwe zvinhu. Ndikati Mwari, inini yetithe handisi kuzovhura. Saka ndakutenda Mwari nekuti tithe yangu haina chakaibata, mari yavakatora haina chayakaafekta tithe yangu. Saka ndakutenda Mwari nekuti ndiMwari vanonzwa minamato. Ndichitenda zvekare vanhu vaMwari, rambai muchitinamatsira, musanete, tisu mhuri yenyu tinokudai zvakanyanya muzita raJesu, amen.
church. Ndoda kufarisa mama na daddy. Amen. Firstly, I want to give a special thanks to everyone who made it yesterday for our couples event. We really appreciate your presence. You came, it was raining, but we really had a successful event. We thank God for that. And I would also want to appreciate our special couple. Thank you so much for assisting us behind the scenes. They know themselves. We appreciate you. Thank you so much. Baba Nyabata can agree with me. He knows them. Then I also want to make an announcement for our couples getaway, which will be on the 23rd of July till 25 July. We are going to Durban, KZN. So we advise people, those who can book flights on their own, you are free to do so as soon as possible. We have pegged the flights at 2,900 for a couple with return. If you can check for flights, we would advise you to check on a Tuesday. They seem to be cheaper on that day or in the evening. Accommodation fee activities will be sent to the church account. So which means if you pay your 2.9 for your flights, then your 5.1 will be sent on the church account. We encourage each one of you to purchase tickets as soon as possible to enable proper planning. If you need any assistance in booking your flights, please feel free to contact me or contact Vamaere. Please be advised that we will need to pay the outstanding amount as soon as possible because we need to book for accommodation. For further information, we will discuss as we progress. Thank you so much. Before ndigara hangu pasi, I would like to call couples, couples atati nawo nezuro, uyai yenyu tiite soprano. Thank you so much. Vachuyavo mfundisi, yesterday there is a teaching that he gave us, yandabatisisa, pavanga vachiti, iwewe as a person or as a family, I need you to have something yekuti muchataura kuti pataishumirana mfundisi chirichi takaita 1 2 3. Inini, when mfundisi said that, I said challenge accepted. I want one day to say pandaishumirana mfundisi chirichi ndakazotengawo imba yangu, ndakazotengawo BMW X4 yangu, ndakazotengawo Defender yangu. Saka I do not know, as for you, are you accepting that challenge to say pandaishumirana mfundisi chirichi ndakaita 1 2 or wakazoita 5 things? Thank you so much. Nesuro andinasi, Nesuro sandinasi vanamai. Namata kwakanaka, Tashiona. namata kwakanaka. Toimba Nesuro sandinasi, Nesuro. Nesuro sandinasi. Tashiona. Namata kwakanaka. Tashiona. Namata kwakanaka. Tashiona. Namata kwakanaka. Tashiona. Namata kwakanaka. Nesuro sandinasi. Nesuro sandinasi. Oh, namata kwakanaka. Namata kwakanaka. Namata kwakanaka. Namata kwakanaka. Ari da shoso.
Tivaroere maoko vana Dedi nana mama. Zvakanaka izvi. Mayouth I'm sure muri kune 1 or 2 zvamadzidza. Zvimwe zvinongoda kudzidza nekuona. Yes. Ndoda kutenda nevese vaita matestimony. Zvakakosha sekereke kuti tuwane matestimony. Pamwe pacho tinopedzera taakufunga kuti zvinhu zviri kuitika musimba redu. Panguva ino rega ndidedze Professor Nyabadza vane testimony, but rega nditore mukana kuti vabva vauya nezviziviso, vachipedza testimony vobva vatipa zviziviso. Tivaroere maoko. Hallelujah. Regai tiomberere mhuri yekwanyamhunga, baba namai vari kutityaira zvakanaka. Mwari varumbidzwe. Amen. Ruremekedzo rwangu kuna mama naDaddy. Thank you so much for allowing me kuti ningotaura zvandinoda kuti nditaure ndisati ndapa zviziviso. Tingotenda Mwari. I know kuti vazhinji venyu we have never shared kuti vamwe zvatunoita kumabasa kwedu zvakaita sei. As a result, pamwe pane zvatinotaura it might come maybe as a surprise or as one of those things. Inini kubasa kwangu, apart from teaching, I'm a researcher. And my research is basically, I do mathematical models of infectious diseases. Kana ndiri kuti mathematical models, tinoita anonzi ma-predictive models, ekuratidza kuti kana chirwere chiri kuspreada in the next week, 2 weeks, 3 weeks, chinenge chapapi. Kuna vakanga varipo munguva yeCovid, ndo zvakatendesa panana ENCA tichingotaura kuti COVID inenge iri pakadii in the future. Saka tine some research yatiri kuita, kana kuti yatiri kuita yatiri kugadzira isusu paUJ, yatinoti isusu we are looking at digital pathogens. Imimi vanhu vazhinji munonzwisisa biological pathogens. Mavirus, mabacteria, mafungus anokonzera zvirwere nai. Isusu mazuva anaya tiri kutarisa anonzi digital pathogens. Tichitarisa anonzi technopandemics kana kuti diseases anokonzerwa nekuuya kwetechnology. Hallelujah. And one of these diseases ziri kuuya netechnology dzine housing name yatinoti iyo mental health. Vanhu vazhinji vanotaura nenyaya mental health, but we just classify all these diseases anouya nekuda kwetechnology tichingoti iyo a class yatinongocombina tichingoti mental health. Regai ndingotaura nevakomana nevasikana vechidiki, because as I am speaking, izvozvo zvema-digital pathogens, as from December up to the end of January, I've received invitations globally to speak about these digital pathogens and how it is affecting, especially the modern generation, or vana vedu vari kukura. Hallelujah. Vanhu vakuru, not so much, but vanhu vadiki, it is a bit of a problem. So I would want our teens and our youth to actually take this very, very seriously. You know, technology is powerful and it is actually very useful. Ndine bhuku randakatonyora rekuti how do you make money uchishandisa technology yemazuva anaya. But despite the fact that it is powerful and useful, tine vane pfungwa dzisati dzanyatsokukura vatiri kubvumidza kuti vabate tuma-gadgets, vatiri kubvumidza kuti vabate technology, and in any case inozovavhiringidza. Regai ndimbobvunza mubvunzo uyu as a test yekunzwa kuti vanhu tiri papi. Chimbozvibvunzawo kana wabata phone yako or smartphone yako in the last 10 minutes. Kana uripo wabata phone yako in the last 10 minutes. Already message yangu ino-apply kwauri. Hallelujah. Because wanga uri kufanira kunge uri kurumbidza Mwari, nekunge uri kufanira kutamba, uri kufanira kunamata. But kana watobata phone yako patori nedambudziko. Taita dambudziko readdiction. Addiction yako mazuva ano haisisiri yemadrugs. Addiction yataanayo ndeyetunhu twatinongobata turi muhomwe medu. Izvozvizvi hatina mazita ezvirwere zvacho, but ndirangotaura zvirwere zvinonzi zviviri zvatiri kuedza kuningirika. Pane chirwere chinonzi selfitis chakatoonekwa nemapsychologist. Vanoti selfitis kune vani vakamboita zvemedicine prefix kekumberi kanoti itis kanoreva inflammation kana kuti expansion.
zvokuti tikati meningitis, it's actually an inflammation of the meninges. Hallelujah. Arthritis, inflammation yemumabhonzomu. Saka pane ka disease kanonzi selfitis. Selfitis is the propensity yekungotora ma-selfies. Pese. Unongonzwa kuda kungotora ma-selfie nekungomagadzira. Katori kachirwere. Ikako. Haugadzike pese paungosvika nepausiri kudiwa unongotanga kungotora selfie. Kazhinji kacho tinototi chirwere chekuda recognition. Wega hausi kunyatsokunzwa kuti ndiritori right, I was fearfully and wonderfully made. Uri kuda vanhu kuti vazoti zvakanaka. And zvazvinoita in the era of technology, mazuva anaya taakuti tikanyora tikaona picture yako, tikangoklika kuti toda kuisa comment, taakutoisirwa macomments kudhara. Tongoklika kuti gorgeous. But hatina gorgeous wacho haumo matiri, tiri kungoklika dhawa yekuti tangonzi tiita sei tingoklika. So I need you to understand, chirwere ichi chinonzi selfitis, vanogoogle, you can search, it is actually there. Isusuwo patakazoonawo taakupindawo muresearch dzatiri kuita, tiri kungoonawo kuti pane pane mazvirwere zvataakuona mazuva anaya zviri kukonzerwa nenyaya yemagadgets atiri kushandisa aya. Magadgets iwaya akatinakira zvakanyanyisisa, but if you are not very careful, they can dissuade your time. Pane vanhu vaane addiction avarare aripo pakanhu aka. Regai ndikudzei munhu akagadzira Facebook wana Meta vaya nana chichi. Nyaya yavo chete ndeyekuti you remain engaged as much as possible. Kurava kuti pauri engaged uri kuruza time. Uri kuruza your ability to think and your ability to concentrate because you are engaged. And sometimes ukazozvibvunza mangwana kuti what was I engaged on? Uri kungoona zvinhu zvevanhu vanotanga kuseka vasati vakuratidza kuti vari kusekei. Iwe wototanga kutosekawo ndava yekuti pane ari kuseka, chinhu chako chawakabata chiri kuseka. Zvandiri kutaura izvi ndine nyaya yandainzwa nezuro nana mai vatakaenda navo kucouples yekuti kune family iri kuchema vana vatatu iko zvino izvi. Vakangoti kune vana, we are not going to use your cell phones today. Vana ndokubva vanojamba nepabalcony in protest yekuti tabvisirwa mafoni. Iyoyo ndo inotonzi addiction, and these children died. Hatisi kutaura vapenyu, kufa nenyaya yekuti wangobvisirwa cell phone, wangobvisirwa gadget. So vakomana nevasikana ngatinzwisisei, if you are having a problem yekuti haugoni kushaya phone yako, that problem is addiction. You need to go to what we call digital detoxing. Yekutobvisa zviri kukonzeresa kuti usanzwe kurarama mushe nekuda kwokuti phone yako yabviswa pauri. Can I just say one more thing here? Take a challenge, vabereki. Because vana vedu vari kuda attention, vana vedu vari kuda kurecognizwa. Munhu anoisa pikicha omhanya kuswera achitarisa kuti paita malikes mangani. Chirwere ichocho tinotochiti lycosis. Yekuda kungolaikwa nevanhu vausingazive. Vanhu vasinei newe, vanhu vasingakupe sadza. Unongoti, how many likes did you get? How many views did you get? Kana zvisiri kukupa mari, ungori consumer, siyana nazvo. Hallelujah. Regai tinyaso kubatirana, tine chirwere chimwe chinonzi pingitis. Chekungoti ukanzwa foni yangu kuti ting, whether une chauri kuita. Wakutosimuka, zvaunga uchiita watozvisiya. You have disturbed the concentration and whatever you are basically doing. Wakutosiya, wakutoita kaping kangouya. Kemfoni kangoti ting ting, ikako kakutokanganisa zvaunga uri kuita, kakutokanganisa zvese zvaunga uchiita. Izvo, these are the things that we are looking at. And I want all the youths and all the teenagers, could please, you need to be very, very careful with the use of technology. Please don't get addicted to technology. It's a pandemic that is there now. Titori nevana izvozvi vekuti kuzvikoro, I don't know, paUJ tiri kuita research iyoyo, tinoona kuti 80% yevana vese vatinosangana navo vanenge vakaisa maheadphones kana kuisa zvimastudy zviya. Akauya kulecture anongokuvhurira nzeve 1, imwe yacho iri kuda music yake. Haana attention yaanokupa. Tese tiri kutofara mwana wangu akaenda kuuniversity. Ipo pano. Tiri kufara kuti mwana wangu ane zvaari kuita. Nyamba mwana ari kupa nzeve 1. Kuna lecturer imwe nzeve iri kuteerera hameno zviri kuteererwa mukati imomo. So in essence ndiri kuedza kutaura kuti tanzwa nezvirwere, regai ndikuudzei
zvirwere zveteknoloji. Regai ndikuudzei, munhu wese achikura nekukura kwatiri kuita, kunzwa kwako kunoita kuchidzikira. Handiti? Une tumasensors turi munzeve mako, tubvudzi tunoita kunge bhurumu rekutsvairisa. Ukaramba uchiritsvairisa bhurumu rinozoguma rangopera, tunhu twacho tusisashandi. But tunhu itwoto tunoactivatewa nemavoice. Kutaura kwandiri kuita, my voice is activating those things. Ndo zviri kuita kuti unzwe zvandiri kutaura. But kana uchigara wakarifasa nemusic, tunogara tubvudzi twakamira kudai izvi. Twomarara, kana twaomarara hatuchanzwi. Ende kana usisanzwi, unenge wakunetsa, because munhu ari padhuze anofanira kutoshaura kuti unzwe. Handi muri kunzwa zvandiri kutaura. Saka ngatichenjererei, especially these digital things. Zvatiri kuningirikina. It's good, it's lovely, it's okay to have them. They can do things for you. But sometimes there are people that lack maturity. Yekuti unorara uripo. Womuka makuseni, you don't have energy for tomorrow. You can't do zvaungorofana kuita zvezuva iroro because une hope the previous day because you were watching something. Ameno vana mai vari kunoku, pane vamwe vanotozviziva kuti ukatanga kuwacha series haipere. Ndine kumwe kumba kwandakamboenda kwokuti unosvika munhu ndewekuti ari kuwacha TV, anobva ati pawacha movie yekutanga anondotora kapu yetiyobva aisa apo, yobva yapera. Opinda futi pamovie yekutanga, pairi kupera obva aenda kunotora chimwe, zvokuti paunosvika pasaidi pake unogona kuverenga kuti aona mamovie mangani ezuva ranhasi, but haana kana chinhu wani chaaita chine chekuita neupenyu hwake, chine chekuita nekwaari kuenda neramangwana rake, but you are just being a consumer. We actually need to be very, very careful. Regai ndiende zvangu kuzviziso zvangu zvezuva ranhasi, ndofunga muchingodombererawo maoko. Amen. Sorry henyu kutaura, pano vanoona zvimareels so nezvimachichi, kana usiri kuona reel yako, it's not a good thing. Creator yekuchechi kwako uone iyoyo inokusimudzira, but imwe reel yekungobvunzwa kunzi, yekungobvunzana yevanhu vanenge vachingobvunzana mubvunzo nezvimwe. Hamene pane nyaya ndaiudzwa yekuti pane munhu akaita anodzi mafollowers anosvika kuma 1.3 million. Chaiita munhu uyu, kwanzi aingosimudza dhirezi rake, ari kutarisa achingoti maybe pada richaramba richisimuka. Uchipedzerwa nguva nezvinhu zvisina kwazvinoenda, munhu wacho haumuzive, haana sadza raanokupa, haana chaanokupa. Vakomana ngatidzidzi izvozvi izvi. It's actually, for me, I'm passionate about it and I talk about it passionately because I know the effects and I know what it does. Izvozvi izvi mukaenda kuClickSoup vakuti pamunondoitwa zvemagirazi izvi mobva vanzi tiri kuoffer free chakuti yeaudio yekutesta nzeve dzako kuti uchiri kunzwa zvakanaka here. Why are they doing that? Because they know kuti most of these diseases zvakuenda kuvana vadiki. Saka vanhu vakuvhiringika, especially with this audio thing. Tine research yatiri kuita yechirwere chinonzi hypercosis. Hypercosis ndiyo iya yekubhenda musana iyayi. But inoita kana wakura unozofamba wakangodai so semunhu adii, semunhu akura. But tine vana vari kugara pamafoni vakadai izvo. And the posture yako is not your concern kana uri engaged. Izvozvi izvi zviri kutarisirwa kunzi within the ages of 40 tichazongota nevana vabhenda musana, kwete nekuda kwenhingiriki, but nenyaya yekungodi yekungogara munhu angori engaged. Some of those things ngatichenjererei. Regai tiende kuziso. Ameno kuti ndaenderei ikoko. Amen. Good. Saka regai tikoti zviziso zvedu zvesvondo rineri zvakamira zvakadai izvi. Sondorino, we have got prayer and fasting, but we are fasting on Friday. Kurava kuti mhuri dzese vana baba nana mai tiri kutsanya musi weFriday. Vari kudzimba vana mai nevana mobreka fast yenyu masikati. Vana baba tozonobrekera kugomo. Hallelujah. Amen. Regai tingoti tiri kukurudzirwawo sekereke kuti tinzwisise o tiziviswe kuti mufundisi will be online every lunch time. Because we moved the time from 12 to around 1 p.m. Kuti patinoenda kulunch paya you can connect with our pastor
for prayer and for the word. Tune in daily and have a blessing, especially kana uchita your lunch hour. Zvakare sekereke, we are reminded kuti mufundisi vanenge vari pano every Tuesday, and vanoda kuvaona between 9 a.m. and 3 p.m. You can make a booking yekuvaona zvichingotiitira zvakanaka. Unongotaura nechurch office kana kuti munogona kuvafonera ivo pachezvavo muzongotaurirana kuti munoonana nguvai. But mufundisi is always available to us at any other time that we would want to meet him, but you only need to give him a call and give him a shout kuti mukwanise kuronga kuti munoonana zvakadini. Our Thursday midweek services are there. Please, let's tune in at 7 p.m. Many a times you don't need to miss this opportunity to be ministered to during the week, and please mark this on your calendar and join us online. Tichingoitirwa zvakanaka. Our social welfare program is still running. It is still there. The soup kitchen is still going on. Kuneva kasununguka munokurudzirwa kuti mubatirane pamwechete ne social welfare department, especially with your financial contributions monthly in support of this cause that is worth in this particular case. Amen. From the ladies department, turikuziviswa kuti madzimai vari kutengesawo ma-themed t-shirts egore rino iri ari kuita 180 rands rimwe chete. Uyezve vane ma-year planner, ma-notebook ari kuita ma-70 rands rimwe chete. Vanoda kumatenga hanzi muone Sister Joyce. Amen. Chechipiri chiri kubva kumadzimai chiri kuti iyo kune ladies camp from the 6th to the 8th of October. Okay. Aiwa indi March. Ndangotarisa maisa nyamawe. Hameno to October akabvepi nai paningrini pangwa. Amen. From the 6th to the 8th of March, gore rino iri. Camp fee yacho is 700 rands. Kune vari kuenda ku camp muri kukurudzirwa kuti muregister, munyorese mazita nekubhadhara ma deposits enyu kuna mai Chimbi. Hanzi kana tabhadhara ku church account ngatiisei zita rekuti ladies camp as reference, totumira proof of payment kuna mai Chimbi kureva kuti patiri kunyoresa pa just put kuti ladies camp as a reference. Nhasi unoyu tine rubhabhatidzo uyezve tine baby dedication. Regai ndingokurudzirawo vemen's fellowship kuti vauye vandijoinewo kuno kundichipa zviziviso zvangu zviviri zviri kutevera. Please, let's connect with our social media platforms, both for the English service, even near this main church. Let's get connected by Facebook, by Instagram, by YouTube, uyezve pa TikTok. You can get onto those handles and connect with us. Let's invite someone to church this coming Sunday night. Invite a family member, invite a friend, invite your neighbor, invite a colleague. Let's grow together in faith, and let's minister to our community in each and everything that we do. Amen. Regai ndipe mkana kuna baba jiriji vati pesa vainazo. Hallelujah. Hallelujah. Nyaya yandasimukira panapa yekutanga ndeye musangano. Vana baba tine musangano this week, musi weFriday kusvika musi weSunday. Saka ndichikumbirawo kuti vana baba vose tigosangana panopera service ino, tikurudzirane nekugadzirisa zvinhu zvatinoda kunoita. Zvekare vanga vasati vanyoresa, uyai munyorese. Uye vana baba vamwe vanoenda kumabasa Friday, makasununguka kuti joina, pamunogogona kuti joina, tinenge tiriko. Handei tose kukembi, tinowana nguva yokunyengetera nekuitirwa zvakanaka. Hallelujah. Kembi yedu inongova 700 yekare iyoyo kuMahalis Retreat Center. Hallelujah. Retreat resort watu izvozvo zvacho. Saka imwe yechipiri chandinacho chiziviso ndechekuti nezuro ranga riri zuva reValentine, vanhu vaita zvokudanana kana kuti regai nditi vanhu taita zvokudanana. Saka isu sana baba hatigoni kungoramba takanyararawo, tinofanira kungoratidzawo rudo kuna ana amai. Nokudaro
tine tunhu tudiki diki twatinatwo twatakakubatirai sana amai. Saka ndichakumbira vana amai vose muuye henyu nenzira yamunouya nayo, muchiuya kuzobhadhara zvegumi zvenyu nemaofaring zvakanaka-naka, muchitambira kachokoleti. Wadzidzi vanoti moyo unoda asi nyama yakaneta, nesuwo moyo unoda asi homwe yanga yakaneta, asi takangoitawo zvidiki diki zvokungotiwo mungoonawo vana amai kuti vana baba vanokudai. Tine hama dzeduwo dzimwe dzisina akambovapa zvishoma kana zvidoko-doko, asi nesu munorangarirwa. Takamiririra dare rana baba, tinokudai zvakanyanya. Regai kurasika, regai kuvarayirwa. Tiripo vana baba, hanzvadzi dzenyu, vana baba venyu nevarume venyu, tinatwo tudiki twatakugadzirirayo. Sunungukai henyu kuuya muchinonga henyu. Zvinonzi naPauro, rambai muchiita izvi kuti muzotirangarira. Nemiwo vana amai, tiregai titi tiri kuita izvi kuti muzotirangarirawo. Uyai henyu mutore. Nhasi muchechi munobvumidzwa kudya. Kana uchitya kuti kanorasika, kananzve uchiri kukada. Hatidi vanozotadza kunzwa shoko wekuti nguva yekupera kwechechi yanonoka ari kuda kudya kachokoleti kake. Vanotibatsira pano muchatiregererawo. Tinobatsira nesu vana baba, tichabatsira kuklina. Machokoleti ari kunzwa kuda kudya, ngaadye chero iko zvino. Pane dzasara patine takubuda munozopfura futi muchitora. Hatina dzatiri kuinda nadzo kumba, tatengerai mimi. Pane dzasara pamunobuda, vana baba vanenge vakamira pagedhi vachikutambidzai zvakare. Vamwe vatorerwa nevana, vane vana vacheche vatora machokoleti aya, munouya muchitora mamwe. Chokoleti yanzi ndeyamai, munofanira kuenda mazvidya. Haleluya. Regai titende nguva ino, ndisire nguva yose nokuzara kwayo kuna vandipa, muzita raJesu. Amen. Haleluya. Ngatingombererai vana baba maoko nai. Atingomberera chinhu chakanaka, zvakanakisa chose izvozvi. Tinongotenda Mwari nekuda kwekuita kwakadai. Amen and amen. Ndatembe ndakutemptiwa kutora yangu. Temptation. Hallelujah.
To all our visitors, please can you kindly see me at the connecting lounge soon after service. Vaenzi vese ngatingosanganai soon after service. Amen. Pano tinouchidzwawo kuti tinouchidzwa oro tinoramba tichikurudzirwa zvakanyanyisa kuti tinovhisa zvegumi nezvipo pano. It is actually a vital expression for our faith, and this is how we partner with God's work. Saka tine nzira dzatinovhisa nadzo mari pano. We can do my EFT, tinogona kuita my ATM deposits. We can also deposit actually into the bank account. The account number is there. We have a swiping machine at the back, and actually you can also bring that offering. Hallelujah. Even up to now, my cell group leaders, Batranaione, Nekereke, Gadzirise, nyaya dzemission house dzedu, taurai nevanhu venyu, taurai kumamana ikoko kwamunogara zvichingoita zvakanaka, tibatirane pamwe chete panyaya iyoyo. Regai ndipedzise zviziviso zvangu ndichingoti masoro group anotevera muri kuda kuonekwa neutungamiriri wenyu. Georginia Discovery neHamburg muri kukumbirwa kuonekwa nababa Ruzvidzo namai soon after service in the prayer room. Town cell group muri kudiwa kuonekwa nababa Chigwada. You meet mu baby room soon after service. Inini zvangu zvapirira pano, regai ndidzosere nguva kuna baba Nyamunga. Mwari vachikudzwa. Amen. Tirambe tichirovera maoko sekretari Professor Nyabadza nekutidzidzisa kwakanaka. Ndachitozvifunga hangu pavataura kuti unongoona pakanzi gorgeous. So ndazotindobvunza here kuti chisipo gorgeous apa ipicture here kana kuti isusu vanhu tisina gorgeous. But anyway, regatende Mwari nezviziviso nekudzidziswa kwakanaka. Inini nguva yangu yapera. But regai ndingoti Mwari akandiitira zvakanaka. Ndine mhuri, mudzimai nevana vatatu. Tinongoramba chitenda Mwari zuva nerimwe tiri kuona nyasha dzaMwari. Panguva ino takasimuka tose, regai ndisiye nguva nekuzara kwayo kuna mufundisi. Prepare your heart. Taakushumirwa. Mwari vataure neupenyu hwako kuburikidza namufundisi. Hallelujah. Hallelujah. May I take this opportunity to thank the Lord for this time that you are here on a Sunday to worship Him. Hallelujah. Just that grace that you are in the service to worship Him. I could sound in the batsira bass and help my mic. This same voice, I need to use it until I'm 60 or so. Kutindekwanise kufulfill the ministry that I need to serve. Naungotenda Mwari pamwechete na baba namai Nyamunga vanga vachitichera zvakanaka. Professor Nyabadza vatidzidzisa pamwechete na baba Sanyamawe vanga vachitibatsira ku leader intercession. For sure, it's not only affecting the teens, it's even affecting marriages. It's even affecting reading, studying. It's even affecting our capacity to feed our families as fathers. When we are addicted to these rails, unongona munhu achidai dress rake so wa visiki zvakanyanya but unonamira ipapo kuti pada richazosimuka kuenda kure. There's a lot that is happening with social media. Vanhu vari kupisa chikafu vachiona mamovies. And can I tell you one thing? There is no reward for watching a movie. People are destroyed because of Z-World. That is too artificial. Can I tell you this? Every movie is artificialized. You won't see it in real life. I always tease my wife and say, women, they dress for others. All women dress for others, not their husbands. There's no one woman who dresses for their husband. I know my mfundisi vasina kuisa makeup, zvikofa zvese ndinozviziva. Saka kana vazogadzira kumeso kwavo kuvhara zvikofa vari kutoitira vamwe vanhu because inini mawara ese ari kumusoro kumeso ndomaziva.
mazino chaiwo unogona kutogezera vamwe usati wamageza paya paunoti uchimuka your spouse anonzwa kunhuhwa kwese kwemukanwa paunozomakwesha mafresh is for others. True or false? You see what I'm saying? So pamwe pacho, if you're so addicted with certain things, it's not for any good. Can I repeat this? It's not for any chi. So the only thing that you need to do is to check if it's adding value to you. I want to repeat this. I went back to school this year. I'm seeing it at college. I'm seeing it at varsity. People are putting their headphones. And they don't even pay attention to you. In the class, only adults, older people are listening to the lecture. The youngsters, they are stuck to their music. And we expect them to pass school. Kutogeza chako chako munhu anogona kutadza kugeza ari painternet. Takamboita a situation of a family member, a child, aitozviitira wiwi, akangotarisa movie kudai. Asina time yekuenda kubathroom. So these things are real. Sababa chaunowarairwa usiku hwese vakastika uchiona mareoso. Uchiona vakadzi vevanhu vakageza vakatsvukira wako anenge achitoonda paunenge uchitaridza because chikafu chaicho hausi kutsvaga. Ukatarisa mareos. Wodza munhu ari padhuze newe kuti phone can be very evil. This gadget can be very evil. Unowana kuita chihure wakagara padhuze namaiso chihura nefoni. Phone can be very evil. Mai vakagara apa vakatarisa mumwe mukadzi akashama uchihura nefoni. Phone can be very evil. This phone can be very evil. It can connect to several demons, this phone. It can be very evil. I'm speaking about the 4 dimensions of God's provision. Today I want to speak about the 4 dimensions of God's provision. Today I want to speak about the 4 dimensions of God's provision. Last week night, Pataina Mata last week night, God's provision in March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. How can God provide to you? But I want now to touch the method in which God can provide to you. Put Deuteronomy 8 verse 18. Just that one. And our theme scripture. Is your mic on? Asi urangarire Jehovha Mwari wako, nokuti ndiye anokupa simba rokuita upfumi, naizvozvo achasimbisa sungano yake, yaakapikira madzitateguru enyu, sezvazviri nhasi. And you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, that he may establish his covenant, which he swore to your fathers, as it is this day. Okay, what covenant? You can read. I'll go back to the covenant. Asi munyaradzi mweya mutsvene uyo achatumwa naBaba muzita rangu achakudzidzisai zvinhu zvose uye achakuyeuchidzai zvinhu zvose zvandakareva kwamuri. But the helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to your remembrance all things that I said to you. Okay. Thank you for the reading the word. May the Lord bless you. Now, leave Deuteronomy there. And you shall remember the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth, that he may establish his covenant, which he swore to your fathers as it is this day. Genesis chapter number 1, verse 26.
He made them man and woman, and he said, increase and multiply. Every generation that shall live upon the face of the earth shall carry the mandate to increase and to multiply. Now, how does God give you provision? Wedzera nhasi, wedzera energy, usazonyarara. Speak throughout. Now, when he is saying, I will give you the power to make wealth, What is he saying? and how does he do that? He has 4 methods that he can use. One, he can use yourself. Iwewe unogona kupiwa simba rekugadzira pfuma. You can be given the power to make wealth. Wova wa provider iwewe. And you provide. Ukaona paanotaura na Isaac. If you see when he speaks to Isaac. Anoti in a year when there was no rain. Anoti pagore kwaka kusina mvura. He asked him to plant. Akamukumbira kuti adyare. And he harvested 100-fold. Akakowa. That's one. I'll give many examples. Number 2. Yechipiri. God can use other people. Mwari anogona kushandisa vamwe vanhu. Kungokuitira zvakanaka. To do good to you. One example. Muenzaniso wekutanga. Go and see the widow of Zarephath. And aona shirikadzi yepaZarephath. She shall provide to you. Achakupa. Kureva kuti Mwari anogona kushandisa vamwe vanhu to provide for God you. can use other people to provide for Mwari you. anogona kungoti uroorwe nemunhu ane capacity God can make you to get married to a person as a with way of capacity. providing to you. Iri nzira yekukupa. Mwari anogona kuti ungoroora ungogisangana nemunhu ane a skill. God can make you to meet someone with That a skill. skill becomes your provision. And skill yo inogona kuti ugone kuwana. Kureva kuti pachurch panapa Meaning at this church, kana Mwari akuda kuprovide, if God wants to anogona provide, kungoshandisa vamwe vanhu He can use other to people do kuti zvifambe. so that it can move So well. God can use other people. Mwari anogona kushandisa vamwe That's vanhu. number 2. That's number 2. Number 3, Chechitatu, God can use miraculous power, Mwari anogona kuita minana, supernatural power, simba remunana, kuti uwane zvinhu. so that you can get something. For example, Semienzaniso. manna. Mana. No one could explain how it is made, Hakuna igona kutsanangura but yakagadzirwa they sei. ate manna. Asi vakadya mana. Number 4, The 4th one, it's a funny one. iri funny. God can provide to you Mwari anogona kukupa through your enemies. kuburikidza nevavengi God vako. can use your enemy Mwari anogona to kushandisa vavengi provide vako for you. kuti ugone kuwana. Kureva kuti ukatarisa murume anonzi Moses If you see the man called Moses, akakurira kwaiurayiwa vanakomana. he grew up at a place where sons were slaughtered. Kureva kuti baba vachitsvaga vakomana vekuuraya, Meaning that when the father was looking for sons to mwanasikana slaughter, anouya nemwana anoda the kuurayiwa, daughter brought oti a son who baba, was this supposed to is be my killed. son. And he said to mwana wangu, Kureva kuti paiurayiwa vakomana meaning when they were killing sons, paigadzirwa simba rekuuraya vakomana, creating ndo power to kill pakakurira sons. Moses. That's where you grew up Kureva from. kuti God can use your enemy Mwari anogona kushandisa vavengi kukuprovide. vako to provide for you. Madzikoma anoti ngatitengesei The brother Josefa, plans to sell Joseph, vasingazive kuti vakutakura hope not dza knowing that they are Josefa now carrying the things of kuenda Joseph, naye kwaanofanira taking kuenda. him to the place So where God supposed can to be. provide through your enemies. kuti Mwari vanogona kukupa kubudikidza nevavengi. God can use your enemy. Mwari anogona kushandisa Mwari vavengi. vanogona kushandisa God muroyi can use your enemies kukuchengeta. to keep you. So several people Vanhu vazhinji, havakoshesi simba rakaiswa mavari they don't value the power that was put in them rekugadzira pfuma. of creating wealth. Bhaibheri robva rati The Bible then kuna says Proverbs, in Proverbs, chipo chako iwewe your gifts chichakuvhurira masuo will open doors pamberi pevakuru. in front of the elders. Kureva kuti God can use you Kushange Mwari anogona to kukushandisa provide.
to provide. but vanhu havakoshesi But people do not value provision yakaiswa namwari mauri. the provision that was put by God in Ukatarisa you. kuti sei uri teacher. If you check, why are you a teacher? Did you create the power to learn? Wakagadzira here simba rekuti ugone kudzidza. Can I open your mind one more time? Ndivhure njira. Say uri teacher. Why are you a teacher? Is it that because you are too smart? Kuti wakachenjera Is here. it that because you know? Kuti unoziva But here. mwari vakaisa simba rechiticha. But Mwari God put the vakaisa power of being a simba teacher. rechiaccountant. God put Mwari the power vakaisa of being an simba accountant. rekumhanya pana chupa na pot. Mwari put the power vakaisa to be able simba to run. rekubana bhora pana mesi. Vachigadzira wealth. Creating Nekuda wealth. kwesimba riri mumunhu. Because of the power that is in Kune you. vamwe vanhu vari pano There are people who are vakatobereka their provision Who pavakaenda kulebha When they went for waibereka yo provision. You were born in Mwari your provision. kwakuisa simba mauri And God put rekubereka power in you. provision. Give back your Enda unobvunza Jese Go and ask paakabereka When David. he gets back to Mwari David, vakaisa simba God put reprovision power yake of his muchizvaro chake. in his Ndinana amai vari pano I have vakazvara provision. who get back to Vana provision. vavakabereka The kids ndiyo get to get back to breakthrough yako. are your Why breakthroughs. denga rakaisa simba They have a good muchizvaro. power in your womb. Kureva kuti denga rogona kurangarira nechizvaro chako. Mean God, the heaven can remember Pamunoti you through your mabereka womb. mwana When you say you have given birth to a hamunenge person, musikuziva You chamabereka. don't know what you have God given can birth to. provide Asi Mwari through anogona you. kukupa kuburikidza newe. Remember, there are people who are born crippled. Kune vanhu vanozvarwa vakaremara. Umwe anozvarwa asingatauri. The other one cannot speak. Umwe anozvarwa asingafambi. The other one cannot But walk. God, by giving you the power to walk, Asi Mwari achikupa by simba giving you the rekufamba. power to talk, Mwari achikupa by simba giving you the rekutaura. power to work with your Mwari hands, achikupa simba God regonoshandisa has maoko ako. already provided Mwari through vatokupa you. kuburikidza newe. Tatenga mota, amuna We've bought a kutenga car. mota. You did not buy a God car. says in Deuteronomy, Mwari ari I kuti, will give you power ndichakupa to make simba wealth. rekugadzira pfuma. Same school, Chikoro chimwe chete, same class, klasi imwe chete, but different results. asi maresults Umwe akasiyana. apiwa nyasha The other one has been given grace dzekugadzira pfuma to create wealth yakawanda kudarika vamwe. that is more than the Do you other. know kuti even marriage, Ndio kana muwanano. it's a gift? Chipo. I was telling my wife, Ndanichiudza ndichimuudza this revelation. kuchapa Ndikati chizaruchi. when children are born, Ndichiti kana vana vachiberekwa, we are not praying for their marriage. hatisi kunamatira We kuroorwa are not kwavo. praying for their power to make their own children. Hatisi We kunamatira kuti are vaone not simba rekuita praying vana vavo. for what they become. Hatisi kunamatira kuti We vachazove. take marriage as a natural act. Tinotora marriage Kuti when they are sechinhu grown, chiri they chacho. must be married. Kuti kana vakura When they vanofana grow, they kuzongoroorwa. must marry. Kana vakura vanofana But kuroora. it's not like that. Asi hazvina kuita sekudaro. Muno kune vanhu vane misikanzwa. There are people who are so mischievous. Kune nyanya dzaana amai dziri muno. Nyanya. People who does not reason at all. Vanhu vasinganyatsi kufunga. But pakukura kwake, But as they were growing, denga rakati uyu anogara mumba. they haven't said this That's one why will tono stay in takaroorwa marriage. anoramba oroorwa futi oramba oroorwa why futi see oramba marriage is because divorcing Mwari havasi munhu Because God vekuti is not a vakaisa chizoro pamunhu So that when you put anointing on vanochibvisa. someone, he removes it. So kureva kuti pavakatogara marriage So meaning as you are in une kumwe marriage, kufunga kwemakeup we have abandoned but the mentality pamwe of Mwari makeup. vakatoona kuti haugoni kugara uri wega But God has seen that you Vakakupa cannot stay murume. alone and give you a husband ari kukuchengeta. who is taking care of you. Hey, handina kana mari munayo makapiwa nashe You do vari have it, kuprovida through the husband. He's providing through your husband. Hatina kana mari but mauya nemota hatina kana mari but magadzira musoro. God is providing. Mwari That is the vakukupa. method and the way that he chose to Ndio nzira provide. yaakatsara kuti akupe nayo. Kune vamwe varume vari muno vasina order There are men who are here who nokuti don't have order. wakapiwa simba rekugadzira mari You have been but given the hauna power to kupiwa make simba wealth, rekuishandisa. but you're not given So the Mwari power to use vakazokupa it. mukadzi So God give you a wife akatirongekei kuti ishande. who is organized so that he can use it. Wachinzwa here?
Wachibata. So God has 4 ways of providing. Mwari vane nzira ina Whatever you have now, you zvauinazvo received it through these 4 ways. wakazviwana Either kubudikidza God nenzira used idzi. you, Either Mwari or He wakashandisa used iwe, other people, wakashandisa or mumwe He munhu, used miracles, wakashandisa or mulala, He used your enemy. wakashandisa muvengi wako. If Zimbabwean economy was good, anonzi ikonomi yezimbabwe yakanaka, most of us, we shouldn't be here. vazhinji vedu tingadai tisiri We pano. came here because we were complaining of something. Takauya kuno nekuda kuti But in that process, asi munzira some were destined to drive here. Some were destined to prosper here. Kureva kuti there are certain situations that when they happen, they lead to your provision. zvinoita kuti iwe ugowana. I grew up partially in the Zimbabwean system, ndakakura and I did my first degree in the Zimbabwean system. akadigiri rokutanga kuzimbabwe. What happens in the Zimbabwean system? Zvinoitika When you become a manager, kana ukava you manager, get a company car. you get a company You car. also, during that time, Panguva you iyoyo, could also get a company house. unowana imba So you yekugara. could work your life So unogona kushanda upenyu depending hwako, on a company house uine and imba depending on your yekambani, company car. uine mota yekambani. The day you retire, you Paunozoretire, leave a company house. unosiya You imba leave a yekambani, company unosiya car. company But car. when we crossed the border, Asi patakakrosa we border, realized that cars should be ours takaona and kuti houses panofanira should kunga be dziri ours. dzedu, nedzimba Meaning dzinofanira to kunga say dziri it is a foundation of revelation that ihwaro came yechizaruro. through an undesirable situation, Yakauya but kubudikidza it nekusangadzika empowered zvakanaka. us. Asi zvakatipa simba. When we were staying in Zimbabwe, Pataigara muzimbabwe, you could drive from Harare to Masvingo. vaigona kudhiraivha kubva kuharare kuenda kumasvingo. Then people will slaughter a chicken for you Vanhu vokuurayira and huku, say you are very tired voti wakaneta zvisingaiti, because you drove from Harare to Masvingo nekuti wabva kuharare or uchienda from kumasvingo, Marondera to Rusapi. o marondera But Tusapi. when we cross the border, Asi you patakakrosa can go border, and work in Polokwane and come the same day. unogona kuenda Our kuPolokwane minds ukashanda were wodzoka. stretched. Pfungwa dzedu Our dzakadhonzwa. minds were revealed to certain Pfungwa things. dzedu dzakazarurwa Why? kuzvimwe From zvinhu. an undesirable situation, Kubva kuzvinhu it zvisina kumira created zvakanaka. better results. Zvakagadzira marizauti anenge ari nani. Someone told me yesterday, Pane akandiudza nezuro. akati in Zimbabwe people don't normally sell houses. Akati muzimbabwe vanhu havatengesi dzimba. Why? You take a year Unotora gore. waiting for a stand. Vakamirira stand. Are we together? You take 4 years building the stand, Unogona kutora 4 years. if not 10 years, and you can't sell it. Because the Haukasvitengesa. process of acquiring it Noda kuti is process too yekuiwana painful. inorwadza. But here, you go to the bank, Unoenda kubhengi, after a week, papera svondo, it's approved. yatoaprove. After 4 weeks Papera or 4 6 weeks, you have the key. watova nemakey. Am I with somebody? Amen. So, to many, Zimbabwe went under. But to many also, it was a way of provision. Yaiva nzira yekupiwa nayo. Vamwe vakadzi vari muno dai musina kumbobva makapfeka trouser. Makabatsirwa nekucrossa border. We are out by crossing the border. Udza mumwe munhu uti, God, I want all the four dimensions of provision. Mwari ndoda nzira dzese dziri I want all the 4 dimensions of provision. ndoda nzira dzacho If dzese you dziri read 2 Kings chapter number 4, 2 Kings chapter 4. Elisha asked the widow, Elisha akabvunza what do you have? unei? And God provided from what she had. Mwari vakapa kuburikidza nekuti akanga ine chii. Do you know that many people are looking for God's provision Vazhinji vakakumirira through kuti miraculous way, kuburikidza through neminana, other people, kuburikidza nevamwe through vanhu, the hand of an enemy? kuburikidza But the nemuvengi. most common way Asi God nzira provides to yakajairika us ino is through yatinopiwa us. naMwari kuburikidza nesu. Nzira inonyanya kushandiswa naMwari The most common way that God kutiropafadza uses to kushandisa bless us iwewe. is using you. Iwewe une zvaMwari You zviri have things mauri, of the God that are in ukabatisisa nyaya yekuti God can provide through me. If you hold on to God providing Kune mumwe munhu ari kuti through you. Mwari provide through me. Kune munhu anoti Mwari Mwari wekudenga kubudikidza provide through me. Anoti Mwari In you there is kubudikidza neni. capacity. Mauri God mune- can provide through you. Mwari vanogona Umbori nei muruoko rwako
What do you have in your chinogona hand kushandisika naMwari. that God can use? God can provide through you. Mwari vanogona kukupa Unoziva kubudikidza kuti newe. the most greatest miracle that God can do Munana is mukuru to Mwari anogona provide through kuita. you. Kukupa kubudikidza newe. Wakagara wongoita imwe idea, Having an wakagara idea. wongoita another moment, Having a moment. wakagara Mwari wongokuvhurira suo. Having God an can open door. provide through you Mwari anogona by kukupa opening kubudikidza an newe. opportunity that you can explore Nekuvhura through mukana you. waunogona kuwana God kubudikidza cannot provide miraculous every day. Mwari agoni kuita munana Sometimes He mazuva can ese. do miraculously, Dzimwe dzenguva but anoita often munana. you must receive the power to make wealth through you. Asi kazhinji unofanira kupa nesimba rekugadzira pfuma kubudikidza newe. Ende chaunogadzira iwewe chiri permanent. What you create is Haugoni permanent. kudya mana every day. You cannot eat manna Haugoni every day. kuchengetwa neruoko rwemuvengi every You day. cannot be kept by an Haugoni enemy every kuchengetwa day. nevamwe vanhu every You day. cannot be kept by But someone tenda every day. Mwari masikati ano But believe kuti God is Mwari after give me an opportunity to provide. kuti Mwari ndipe God mukana use wekugona me kupa. as a miracle for Kuti Mwari myself. ndishandise Can semunana God kuupenyu use hwangu. you as a miracle for yourself? Mwari ngaakushandise semunana kuupenyu hwako. Ndainamata this other day I was praying this other when day. this other young lady came to me. Pakauya munhu wekwandiri. Akanditi baba mukuru Eniseba mukuru. murume wasisi ati ada kundiitira kundiendesa kuchikoro. Wanted to send me to Ndikati school. how old are you? Kati une makore mangani? Zvikabva andiudza makore ake. And he told me the age. Ndaukupa nyasha ungowana wako murume. He said, I Ungoendeswa want to kuchikoro give you newangu. grace to find your own husband so that he can send you to school. Handiti iwewe nasisi mese are ready for a man. Unoziva kuti pamwe pacho tinowarairwa tofunga kuti mweya mutsvene anogona kushandisa a neighbor, tofunga kuti mweya mutsvene anogona kushandisa mumwe munhu mumhuri. But God can use you for your own miracle. God can open a door for your own miracle. When people think of a miracle, they are thinking of the next person. But a miracle can happen in your own house. A miracle can happen on your own body. A miracle can happen with your hands. Munhu anogona kuitika mumaoko ako. Ndine munhu wada kuti angotenda kuti Mwari vanogona kukushandisa I need for your someone to provision. believe that God can Mwari use you for vanogona provision. kukushandisa for your I want provision. someone to believe Kune that dzimwe God can mhuri use you for dzofanira provision. kutenda kuti pavana vedu apa There are families that must ipapa believe that pavana among our vandakabereka apa kids, pane provision yangu, there is pavana my provision. ivava vandakabereka apa Among these kids pane I bore, provision yangu. there is Rega my kuona provision. munana kumba kwamai guru, Don't see a wona miracle munana over mumba this door. mako. Say Kana the miracle wakaenda in your kuleba, If you went provision to labor, ngaibude mumba. Provision must come out from your family. God can provide for you Mwari anogona in kukupa we using you. achishandisa iwe. God can. You know that I have this power. Do we really know that He gave us the power to make wealth? Tinoziva here kuti He akatipa simba let us rekugadzira give pfuma. us the power to make what? Wealth. Akatipa simba May rekugadzira He pfuma. not use you to make your wealth. Ngaakushandise kugadzira pfuma yako. Professor, those researches you are doing, Maresearch may among one kids. of them become very highly paying, so that Imagine God guy can pattern. provide for you, Kuti Mwari using akupe, you for you. vachishandisa imi, for imi. Can somebody repeat this word? That God, I want you to provide for me, Kuti Mwari using me. Mwari ndishandisei, ndimbowana zvinhu, ndichishandisa So inini. that I can get things using me. I always pray for people Ndinogara ndichinamatira vanhu. and I receive prayer requests. Ndinogara ndichiwana I was maprayer talking requests. to this one pastor in Wonder Valley. I was talking to a He's pastor. saying, in the valley. Pastor, pray for me. Kati mufundisi Where ndinamatirei. I'm ministering is too dry. Kwandinoshumira kwakaoma. People are not paying tithe and offering. Vanhu havasi kubhadhara And my chero. life is so hard. Neupenyu And hwangu I hwakaoma. said to him, Ndakati, tonight, "Nhasi when you pray, paunonamata, may the Lord open an opportunity for you Mwari to provide ngaavhure for mukana yourself. wekuti ugone kuwana." 6 months later, he said, that prayer we did is answered. Kati He munamata said, in which vakanzwika. way? An assembly in Mutare has called me. Paita assembly nemamutare yavadainzi. I'm going. Takuenda. Pamwe pacho we are looking outside. Tiri kutarisa Pamwe pacho kunze. we are looking very far. At times we are But looking God at is far saying the places. power is in Asi you. Mwari akuti simba riri The mauri. power is in you. Simba riri The mauri. grace is in you. Nyasha dziri May the mauri. Lord give you the power Mwari to ngaakupe provide simba for you, kuti ugone using kuwana, you. uchishandisa iwe.
Kune vanhu vane makambani gore rino. For people with companies this Regai year, kungonamatira basa remasubcontractor. don't just praise Mwari God ngavambopawo for working contract subcontract. yako May God kukambani give yako you your own contract. contract. Uri munomu woti Mwari provide for me. Woti Mwari Mwari ndipei. hapana here chiri pandiri Is there chamunogona not anything kushandisa in me that you kuti can use inini ndigone kuprovide for so that myself. I can provide for myself? Give me. He gives us the power. Anotipa But I simba. want the power to work through me. Asi toda kuti simba racho rishande kuburikidza nesu. Vabereki chete maoko mudenga yaka. Ndiri kutenda kuti Mwari wekudenga akakuitira zvakanaka. I'm believing if God blesses you Akangokusimudzira 1. and only raise Obva 1 asimudza 2. and raises Obva 2 asimudza 3. and raises 3. Kune vamwe vanhu vane pensheni yakagadzirwa kare. There are people Through with Q pension that was children. created. Mwana Through wako your children. akangotanga kugadzira kambani. If your child starts creating a That company, makes 5-6 million a month. inogadzira 5 When or 6 you are a million per month. pensioner, you don't even spend 50,000 per month. Uri pensioner, haushandisi mari iyo. Your children can be your provision. Vana vako vanogona Yourself kukupa. can be your provision. Iwe unogona God kuzvipa. can use your enemies. Mwari vanogona kushandisa vavengi Kune vako. vanhu vazhinji vanofila neglected because we are in a foreign land. Kune vanhu vanofila sekunge vasiri panzvimbo asi nekuti vari munzvimbo munyika isiri yavo. I want you to start to think. Ndoda kuti utange And kufunga. I want you to start to attract Ndoda kuti utange the kuti grace of South Africans working with you nyasha dzekuti maSouth and Africans ashande newe uplifting you. nekukusimudzira. Chimbosimudzwa nemaSouth Africans. May the South Ngavakutsvage May they look vakuendese for you kure. and Pamwe put you in a pacho far pamuri place. kuti vanhu ava vatidi. It's a Ivavo far place vacho they don't like vasingakudei. Those who don't Ngavakuvhurirei May masuo. they open doors for you. Ngavakuitirei zvakanaka. May they do Ngavakuropafadzei. May they bless you. Imboudza kuti there are 4 ways God can provide for you. Nzira ina dzimwe They, dzaanogona God kukupa nadzo. can, do you know that God can make you a steward? In that stewardship, your provision comes. Kuwana kwako kouya. Can God make you a steward? Mwari Who is a steward? Chichinonzi A steward. steward is a person asked to look after. Munhu anokumbirwa kunzi ataririre. Saul was a steward. So I was steward. Anonzi taakuda mambo paIsrael. We now need a king in Israel. Mwari kwakunongedzera Saul. Mwari wakanongedzera Saul. Paanongoitwa mambo, When he was made a he is king, looking after a nation, Akutarira but his nyika. food is in the stewardship. Asi You can chikafu never chake be a chiri king mutsve. and hungry. Haungavi mambo ofa nenzara. You can never be an overseer and hungry. Haungavi overseer You can ofa never nenzara. be a steward and hungry. Haungavi You mutariri cannot ofa shepherd nenzara. them and hungry. Haungavatungamiriri ofa nenzara. Mwari pavanga vakuda kubuditsa vaIsraeri, As God was about to vanorangarira rescue Moses. He remembers He was Moses. asked to deliver, but in the assignment there was food. In the assignment there was honor. In the assignment there was grace. Can God assign you for you to be a steward? But in that stewardship there is a portion for yourself. Mwari hamuna here pamunoda kundituma. God hamuna here pamunoda pabatwe. Don't you want me to work on something? Just to be a steward. Chingova mutariri. Hakuna here. You see, God was revealing to me and say, if you start an orphanage, Vachiti ukatanga orphanage. you can never look after orphans when you're hungry. When people donate to an orphanage, they know the owner of the orphanage has a car. They know the owner of an orphanage sends his children to school. They know the owner of an orphanage needs to have a house. Imbova a steward. Itimari kana zvichireva kundipa basa kuti muprovide ndaita a steward. Ndipei basa. Ndiite mutariri. So that I can be a steward. To some of us, Kune vamwe vedu, I'm a pastor. ndiri mufundisi. I'm called to shepherd. Ndakadanwa kuti But in ndifudze. my shepherding, Asi mukufudza that's where my kwangu, food is. ndo mune zvekudya zvangu. Hakuna here munhu anofanira kupiwa basa naMwari masikati. Is there anyone who is not Muti supposed kana to be paid by maakuprovide kwandiri, Is there kana even if makuzopa it's an kwandiri? assignment, give me. Even chiri if it's a basa task, ndipe. give me. Chiri Even if basa it's a ndipe. responsibility, give me. Vanhu vakajaira kuona vanhu vachishandiswa naMwari. Iva nenzara nenyota yekushandiswa naMwari. Iva nenzara nenyota yekuva a vessel. Uti Mwari ndishandise.
sei hakuna here shumba dzinoda kubvarurwa hakuna here minda yemafiristia inoda kupishwa Mwari ndiri pano make me a steward give me an assignment. The quickest way to go far is to receive an assignment. If you want God to take you very far, He gives you a responsibility. When you want God to take you very far, He gives you a responsibility. Do you know what I've realized in life? God blesses people, but not for no reason. He doesn't bless you for no reason. He gives you an assignment. He is calling. He wants to provide. He is calling. He is calling you. He is calling you. He is calling you. When He calls you to be a steward, He will provide to the stewards. He provides to the custodians. He provides to those that are sent. I ask for the mandate to be a custodian. I ask for a mandate to be a steward. In stewardship there is provision. If you become a steward, you receive power, you receive food, you receive protection. Moses Israel isati yashika kana wa steward wa secure upenyu nekuta ugoni kumuka wakafa. Israel isati yashika kana wapekwa nemweya wekuchengeta augoni kumuka wakaenda. Why pane basa riri kuda kuitwa, pane basa riri kuda kubatwa. Kana akakudana anokupa simba, kana akupa simba awiendi sebe. You will not die like a fool. Azaigona kuti Jesu amuke vakafa asati aenda pamuchinjikwa. Azaigona. It was not possible. Kune munhu andiri kutaura naye. Pane munhu anofanira kutsvaga the spirit of a steward. Be prophet. Kureva kuti kana wakapiwa mandate. Moses haagoni kumuka akafa. Moses cannot die. Anofanira kuzofa Joshua apoindwa. Anofanira kuzofa Joshua amisikidzwa. Kune munhu andiri kuprofita masikati ano. Ndiri kudeclare kuti kune nyasha the stewardship pane responsibility iri kuriliswa naMwari. Pane responsibility iri kuriliswa naMwari. Iyoyo ndopa uchabuda napo. Ipapo ndopa uchabuda napo. Ipapo ndopa chabudira mhuri yako. That's where your family will escape from. Kune munhu anofanira kuzvinzwisisa kuti kana wapiwa basa naShe pane zvaakuitika munzvimbo dzemweya. Kune hondo dzinenge dzatanga munzvimbo dzemweya. Nevatorwa vachakuchengeta, nevavengi vachakuchengeta. Unoziva kuti Moses, he was given an assignment. When he had an assignment, he went to the Midianites. They had to be nice to him because he is a man with responsibility. They could not kill him. Why? You can't kill what God has ordained before the ordination manifests. The quickest way of living long on the face of the earth is for the demons to respect the call upon your life. Is for death to respect the call upon your life. For you to live long, there should be a call. There should be ordination. There should be a spoken word. Before we reach, you will not die. God can ordain you. God can give you responsibility. God can provide when you have. They were supposed to take care of him. Joseph anopiwa mandate. Joseph was given a mandate. He has a dream. His provision
was attached to his dream. kwakanga kwakabatanidzwa nehope dzake. Kuti akanzi warota zvisoti, He said, you dreamed ukarota of mwedzi nezuva and the moon and the zvichipfugama sun, nemadzikoma and your nemukadzi brothers, waPotifa and Potiphar's nejeri wife, and zvakaremekedza heavenly assignment. Vana baba nana mai ngatitumwe nedenga, vakomana nevasikana ngatirarame tiine chirevo chedenga panyika yevapenyu. Ngatirarame tiine chiroto chekudenga. Rufu rukauya uine assignment, harukuurayi. Vanhu vakakutsamwira uine assignment, havakuparadzi. Vanhu vakakurongera uine assignment. Chakadyarwa naMwari hachife, chakaiswa naMwari hachife, chakabva kudenga hachife. Takura assignment, provision iri paassignment, simba raMwari riri The power of paassignment. God is at assignment. Ukaverenga kuna Exodus chapter number 2, Exodus chapter number unonzwa kuti 2. vaakubuda, You say, as they were God said, exiting, go and ask God Mwari akati ende and mukumbira goridhe silver from the nesilva Egyptians. kubva Why? kuvaEgyptians They have a mandate. nekuti vaiva COVID ne haiurayi munhu asati apedza basa raMwari. Kune munhu andiri kutaura naye. I'm talking to someone. I want you to receive Ndoda kuti an ugamuchire assignment. basa. 2026, In 2026, 2026, 2026, unofana kufamba uine spiritual assignment. must move with the spiritual Yekuti assignment. zvidhoma pazvinosimuka That if they- ngazviremekedze They will spiritual respect assignment. their spiritual assignment. Isaac, he had an assignment. Aiva ne-assignment. Mambo kwakutora mukadzi wake Then the king took his wife kwakumuisa in his, kwakuisa mukadzi and took the wife, wemunhu took ane someone's wife assignment with the in assignment. his chambers. Mu- Denga rikauya kwaari And the heaven rikati upon ukabata him. uyu And say, if you touch unorohwa this one, nerufu. you Vana will baba die. ngative neassignment. Let's have an Usaite assignment. mukadzi anobatwa nemunhu wese wese. Let the wife Mukadzi that wako everyone- ngaave consecrated. Your wife- Vaimvangeri havabatwe nemamhepo, vakadarwa havabatwe nemamhepo. Denga rinoudza vanhu hope kuti kwama kutambira uku kune rufu, kwama kuda kubata uku kunopisa kana assignment iri If pamunhu. the assignment is on someone, Ngatiite mhuri dzakazara nemaprophetic assignment. filled with the prophetic Tichengete vanasikana And take care of- takazara nemaprophetic assignment. with Tichengete prophetic vanakomana Taking care of takazara nemaprophetic assignment. assignments. Pavanofamba As they move, chiprofita the prophetic ngachiputike. must best. Ukaona zvichinzi akarohwa nemheni akafa, You say he was struck by pakanga lightning and died. pasisina prophetic assignment. There was Zvinonzi no mheni prophetic yakarova assignment. ikapisa imba yose. They said the Vati lightning mukomana struck and akabuda, burned the house. musikana akabuda, mhuri yose yakabuda. Why mhuri iri kurarama muassignment the yeprovision family of is living in protection, assignment of provision. yeprovision of resources, yeprovision of life, yeprovision of prosperity. Mukuwana Nekuti kwepfuma. mandate aisati yapera. Kuti basa risati rapera. God can provide. Mwari anogona kukupa. Akaona kuti that day the best way is not you. You use a miracle. Anoshandisa Akaona munhu kuti that day the best way is not a miracle. Akaona kuti musiwo You use hausi people. munhu anoshandisa Akaona kuti that day Akaona kuti people are musiwo not the best way. vanhu havasi Anoshandisa vavengi. You He use will enemies. never get Mwari havapererwi. When his havapererwi. time to provide Kana iri nguva yake yakwana yekukupa. havapererwi. Kune munhu andiri kutaura nezvake. Urida kusvika 2060 unge uripo. What is the 2060 mandate? must be there. Basa nderipi? What is the mandate? Basa rawinaro nderipi? What is the mandate? Chii chiri kuda kuitwa? What Do is you that know to be done? kuti Satan respects the mandate on you Mwara- because Satan he can anorespektedza read mandate pauri. the spiritual scripts. Nekuti anogona The kuverenga zvinhu devil zvemweya. can read the script, the spiritual Satan scripts. anogona kuverenga zvinhu zvomweya. He can read that it is written Kuti that zvakanyorwa. woman
in 2054, she must be building a church. And when death visits in 2043, it has to respect 2054. Why there's a prophetic thing that needs to be fulfilled. Why 2054? Jesu kana vati unobuda unobuda. Denga kana rati unoenda unoenda. Denga kana rati zvinoita zvinoita. Kana Mari vati hongu ndi hongu. Hapana chichaitika pakati apa. Why pane chiremo? Because there is a word. Denga rikati uchabereka mfundisi. If they even say you uine 13 years. Roporofita. Roti kumba kwenyu kuchaberekwa prophet. Richireva mwanakomana wenyu kuti achazozvara prophet. Kana mwanasikana kuti achazozvara prophet. Zvoreva kuti zvirwere zvese zviri pakati apa tazvisunga nechisungo chedenga. Tazvirayira nechisungo chedenga. Tazviudza zvekuita nechisungo chedenga. Hakuna chiprofita chinotsika chikafa. Wai Mwari vakatendeka. Na Satani anoverenga zvemweya. Uye anonzwisisa zvemweya. And he understands things of the spirit. Remember, the devil, if God summoned the devil to get into his own fire, he can be banned. So whatever the spirit have written, the devil respects, because he doesn't want to be caught. I was prophesying in my days. And I said, God, I want to see Kunashi. I want to see this boy in a gown, and I want to witness his son and his daughter. Why? My father didn't see my daughter. My father didn't see my children. And this disorder, I am correcting it spiritual. I can't correct it physical. I want to correct it spiritual. Kuti zvakaitwa naShanoni zvekutadza kuona baba vangu zvireke kuitwa nemwana waKunashi. Kune zvinofanira kutaurwa munzvimbo dzemweya. Kune zvinofanira kudeclarewa munzvimbo dzemweya. Kune zvinofanira kugadziriswa munzvimbo dzemweya. In the spiritual realm. I was praying with this one teenager. Akandiona pa Facebook. Akati mfundisi, I saw you preaching. I don't hear full Shona, but I was born in Zimbabwe and I went to Namibia. My parents are divorcing and I am 16 years old. I don't want this divorce to proceed. Why? Because you called me. You and me. Let's go to Acts chapter number. Let's go to Matthew chapter number 16. Chasungwa panyika. Chasungwa nekudenga. Taura izwi ndichitaura izwi kuno. Baba na mai ngavatange kudanana. Chakazoisa message. Zikandi they are seeming to get together. Why? Because they've gone together for a holiday. When they come for holiday, this idea, mwana ari ku Sunday school, nemwana mu teenager, akaita zvemweya, akapfekwa nemweya. Anochengeta marriage yemubereki nekuti kunzikwa naMwari hakuna age, kunzikwa nedenga hakuna age. Anonzwa vari ku Sunday school, anonzwa mateenager, anonzwa youth. Ndinzwe mwana weyouth, vabereki vakarambana uripo, wabuda panzvimbo. Sunga marriage yababa namai, ngavagare panzvimbo 1. Kudanana kwavo kwakatikoshera, mufaro wavo vakatikoshera. Baba na mai garai mu marriage nezita ra Jesu. In the name of Jesus. Kana vabuda vabanhire mukati. Nezita ra Jesu. 1 2 3 4 ngavadanane zvakare go. They must fall back in love again. Ndezva baba na mai andine nazvo. Shamwari munzvimbo dzemweya. In the spiritual realm. Munonzikwa munamato. Kwete nezera. Patine vakatendeka vaenda nemoyo yakapwanyika vachiti Mwari ngazviite. Matineja mandinzwa here, mayuthi mandinzwa here, nevese vane vabereki vapenyu ngavarege kurambana.
They must not divorce. I don't hear Shona very well. But I heard you preaching on that hour. And I want them to come back together. I can't be Mama on the other road, Daddy on the other road. I want them together. And the Spirit of the Lord did exactly the same. And I was going to Kurambana. Mwana is assignment. Mwana isa basi. No munhu andikutaura nezvake so. Unoziva here kuti you can make a pledge. Unogona kuti nekuda kwezvandoda kuzoita gore rakati. Because I want to do this. Kune munhu anofanira kuziva kuti the provision of life is based on your words. The provision of life is based on God, on prophetic word. Zvese zvatinoona nemaziso zvinobatika mumweya. Is tangible in the spirit. Somebody said, Father, I am poor. And I said, how many children do you have? The other, I've got 4. So you are not poor. The provision is set in your bosom. The provision, the Bible says, the man who is blessed with children, his bosom is blessed. Sabereke mwana anodzungaira, sabereke mwana anotenderera, sabereke mwana asingarooreki, sabereke mwana shakarabakaus rimonorobokausuma. Kurumidza kunzwa zvemweya. Be quick to hear things of the spirit. Be quick to hear things of the spirit. You know what is the problem? These days, people are not sensitive in the spirit. People are taking time to be sensitive. God is calling someone today. God is calling you to an assignment. God is calling you to an assignment. That assignment is attached to your provision. That assignment is attached to your provision. Form 1. When I was in Form 1, very long time ago, someone, a teacher from SU, came and said, Brother Alfred, can you lead prayer? And growing in the AFM, poverty was a hindrance. Kuchurch kwakanaka kwakuine uniform. Kuchikoro but kuchurch kwainetsa. I said, I can't. Then I went to Mr. Matombo's office and I said, now I want. From that day, I listened to an ordinary invitation to lead prayer. Till now, I feel God is still talking to me to speak. Pamwe pacho paunoramba a small assignment. Pamwe pacho paunoti hausi ready. Pamwe pacho paunoti handina chandinoziva. Which criteria yauri kuti hauna chaunoziva? Because when you are called, the Spirit speaks. When you are called, He leads you. When you are called, He directs you. When you are called, He speaks to you. Ukaona leader anonzi uyai kuno mutungamiri obva ati ndokubasa kwangu mufundisi muchaona marovera atoita ipapo pane pride hapana Mwari. Pana Mwari panoiswa iya yekuti neya Moses yekuti ndinokakama zvonzi ndakudana zvonzi ndinokakama zvonzi chimbondiratidzai kuti sei mandidana obva ati kana ndasvika ndichati ndimi ani zvonzi ndichavava ndichava. Unoona kuti Samueri achidaidzwa anoenda kuna Eli odzokerazve kuna Eli zvikanzi ukadaidzwa futi iti ndiri pano ishe wangu. Zvinhu zvekudenga hazvidi confidence, zvinhu zvekudenga hazvidi experience. Haubvi kumba uchiti nhasi ndichava parevelation, unoomerwa wasvika pamberi avo. Zvekudenga zvinoshanda nyasha. Kana tamira kudai tiri kutenda musimba rekupfekwa nemweya, tiri kutenda musimba raBaba, tiri kutenda pana akati enda ndichava vandichava. I am what I am. Pakushumira hapana experience. Pabasa raMwari panotorwa madofu. Pabasa paMwari panotorwa vanhu vane background yakadai dai so. They talk those with the poor background. Pabasa raMwari
In the work of Kuna umwe God, mutungamiri wauri kutobvunza. there's another leader Kuti you're asking, nemamiriro akaita marriage yake. like with the Nemamiriro situation of his akaita marriage, mafinances ake. with the situation of his Mufundisi finances. havazivi here kuti akabva kubhawa. Does the Vana pastor not rakabva know that he vakabva came from kubhawa. Bhawa? Denga rikati ndakutuma. When the heavens Ndaisa are vanhu pamberi pako. I've put Ava people before vahurwe you. nava. Vakumbire kuti kana makudzoka. Takanzwa zvinoitwa naMwari wenyu. Mugotirangariravo. Vadikani. Basa raMwari. A broken heart works better than a perfect heart in the eyes of God. For he came for the broken hearted, not for the super sweet. Ndosaka uchiona kuti even mumhuri chaimo mune mumwe munhu wamunoti akangodaidai but ipapo panogona kumera nyasha. But grace can pour upon him. You can be assigned with God irregardless of your background. You can be assigned by God irregardless of your status in the society. When he wants to use you, the call comes on you. AFM before yaisaendesa masingle mother would not send single mothers to Bible college. Bible college. But province kwandaiva. But from a province, kwakazoita mumwe single mother. There was a single mother. Aiti kana dhimoni ranetswa namufundisi. We say when the demon airidaidza pakota paya. He will be called. Oti madhimoni ese kotsirai hope. And say all demons. Kana tapedza kunamata ndozokudzingai. When we are done preaching our madhimoni ombokotsira hope uchinzwa dhimoni uchida richirova. After time osoti nezita raJesu. Say in the name of simukai muende. Kusvika vafundisi vakunonamatirwa manheru Nicodemus mama ndinamatirei chizoro chiripo but vanhu vane nharo chizoro chiripo but system yevanhu ine nharo chizoro chiripo but pfungwa dzevanhu dzine nharo ukazodzwa naMwari kunyange pfungwa dzevanhu dzikaita nharo hakuna chinovharira chizoro. Because tine masystem atakaisa sechurch single mother hadai sina murume hadai kana vatendeuka unoda 5 years po akatendeuka achirohwa nerima so achinogara kumba kwemuprofita achidzoka anga akuparidza haana kuenda kuchikoro haana kana Mwari vakudana vakupa assignment masikati ano pamwe pacho maprocedures evanhu anopera power pamwe pacho marongero evanhu anopera power pamwe pacho system yechechi inopera power. You need an assignment. You need an assignment. Provision of God is hidden. Do you know why I'm saying it's hidden, God? He's saying, look here, and you shall remember, underline the word remember, the Lord your God, for it is he who gives you power to get wealth. Meaning to say, we need to remember. We need to remember. We need to remember. Wakabata makie mota, you need to remember. Wakatarisa vana, you need to remember. Wapedza kudya, you need to remember. Wapedza kubva ku holiday, you need to remember. Mapedza kufara, you need to remember that this power, I owe it to the Lord. He forgot that he was in power because the Lord has given him Babylon. I always see it this way. Usually married women, they despise the single women. Some of them, they feel they are married because there's something that they did well. I need to be honest with you. You are not smart. The provision of God, he has satisfied the door of marriage. It's not like you are the most beautiful person. There are so many single people you can see and say, even if you don't tell us, but you know it. Even ukasada unduza but unozviziva audi kuuzwa
but pane pamwe pekuti kana taanaye murume wacho taanavo vana vacho tavabata, we need to remember. Tikati fambe fambe, we need to remember. Wikati fambe fambe, we need to remember. Tikati fambe fambe, we need to honor the Lord. Tikati mire mire, we need to acknowledge the Lord. Kuita zuva raunomuka uchiti Mwari ndokutendai nepandasvika, Mwari ndokutendai nezvandinazvo, Mwari ndokusimudzirai nevana vandinavo. Because simba rekuita vana is also given by the Lord. There are many who want children, but they do not have them. But when God has opened the provision, vamwe venyu hamunaumboshaya vanaka. Isi takamboti mirei bishana tichimuda asingauyi. Whenever we have 3 children that are spaced, but not by family planning, but pamwe pacho zvaitoramba. Zvotarisana so muchiona kuti panapa pada kuti timbodzokera kuprayer tikumbire mwana. Tabva tamupiwa mwana wacho vayaita miscarriage kukempi, prayer camp yemadzimai. Baba tiri kuuya namai hazvina kumira mushe, manyaina kuchipatara, we lost a baby. But imimi kana maanavo so hatisi vakadzi chaivo, vakadzi vekwaisraeri tinozvara tisina atibatsiridzi. Mukaita pride anoita mazunge ari mapenyu. Tendai kuna Mwari kuti zvakabva kuna Mwari zvinochengetwa naMwari. Pane assignment iri pavana, not pride. Vana havachengetwi nemedical aid, vana vanochengetwa neassignment yekudenga. Vana havachengetwi nechikoro chavanoenda, vanochengetwa because there is a prophetic assignment declared upon their lives. Pane chiprofita chinochengeta vana kuchikoro, pane chiprofita chinochengeta matineja panguva yepuberty, panguva yemusikanzwa, pane chiprofita. There's a prophetic word. Munogona kunyeperana mukati akakosora kune vakafira izvezvizve kuprivate hospital kune mochari yevanhu vari kufa vari paprivate medical aid. Life is not protected by medical aid. Life is protected by a spiritual ordained assignment of angels in heaven that are supervising your life. The power to eat food is supervised by an angelic power. The power to make children is supervised and ordained by an angelic power. The power to overcome death is because of the angels in heaven ministering to your life. Kangani pamakapinda ma-accident? Kana pamakaita near miss? Or you had near misses. One day when I was driving in N14, they nearly collided. But the person who was on a motorbike didn't take it light. He thought the lady who was driving was wrong, and he pulled a gun. The accident was a near miss, but the follow-up with the gun was a reality. Pa! Road range. Kangani pamakakata vanhu vakangosimudza ruoko vakati sorry. Vaine pfuti mutsikari dzavo. Auchengetwi nezvinoonekwa nemeso, unochengetwa nesimba raMwari. Auchengetwi newisdom, unochengetwa nedivine protection. Divine protection. Paifanira kuita road rage anokuti sorry. Aumboti umwe munhu atange kutenda kuti I need provision. That comes through me, that comes through enemies, that comes through miracles, that comes through other people. May the Lord raise men and women that are going to see you through in 2026. May the Lord raise women and men that are in offices of power to remember your name. May your name feature strongly wherever it is. Kwavakaendesa CV kune mapepa ekuhome affairs
kwauri kuendesa tenda, kwauri kuendesa mazita. May your name be remembered. May the Lord raise women and men that are going to provide for you. May the Lord raise women and men that are going to provide you. Where many fails, may miracles run. May the miraculous power of heaven manifest in your life. 2026, may you witness the angelic power, the miraculous provision, the uttermost good faith of the Spirit in providing your destiny. May the Lord provide to you through enemies. People that are meaning to hate you, may they start to lift you up. Even in their plan of destroying you, let it do it in a way that uplifts you. May the Lord remember you. May the Lord remember your children. May the Lord provide for you in His 4 dimensions, through you, through enemies, through other people, through miracles. May the Lord provide. May God pass by your God visits human beings, and He has done it before. God visited Adam in the Garden of Eden. God visited Moses through a burning bush. God visited Samuel as a teenager through a word of call. God visited Moses in the mountain. God visited Mary. God visited Zachariah. May the God who visits visit you today. May He who has a habit of visit you today. Ask His presence and say, visit me this year. I want an encounter. I want your visitation. Pamakati kuna Isaac, plant and you shall harvest. I want a word from the Lord. I want a visitation from the Lord. I want an encounter with the Lord. He will never encounter you and go without providing. Whenever He appears, He provides. Wherever He shows up, we have done so many meetings with men. I wanted to ask a meeting with the Lord. Can you ask for a divine meeting this year? And say, God, I've met men. I want to meet you. God, I've encountered men. I want to meet you. I have commanded a widow at Zarephath to look after you. May the God command someone who is holding your destiny to look after you. Do I have girls in the house? May the Lord command your husband to come. Wherever he is, he needs a word. He needs to be instructed to go. Company auda kushandira. May the Lord instruct the HR right now. Mwari ngavataure naye Sunday ino. Ati ndine CV andakamboverenga, but handina. But I don't. Mambo Ashverosh. Mambo Ashverosh. Akarara. Denga rakamushanyira. Why? Mordecai had a divine appointment. Vari vakataura na Hashverosh. Vakati Hashverosh, ndakambokuchengeta uchida kutorerwa umambo. Wakazoita sei? Mambo Hashverosh akati varume hama munhu anodiwa namambo angaitirwei? What can be done to him? Mordecai, unoona kuti Mordecai akarangarirwa. Mordecai was remembered because King Ahasuerus, he commanded Ahasuerus kuti ataure zvaanotaura kuti Mordecai nemitsanyo yakanzi naEsther
ngatitsanye for 3 days. That Esther Kana said to tatsanya for 3 days. After I identified Ini ndichaenda pamberi pamambo. go before But the king. hauendi pamberi pamambo. But you cannot Kana go before the asatataurwa king. naye. Anofanira speak to kutaurwa naye nedenga. must Paunofanira speak to kuenda. by heaven. Denga ngaritaure navo. Where you Pauri go there, kufanira kunoshanda. Where you're Denga supposed to ngaritaure go navo. may the Pakaenda heaven talk mapepa to them. ekambani. Where the Denga other ngaritaure papers navo. may the Pakaenda heaven speak to chichemo. them. Denga Where ngaritaure you navo. go, may the Masikati heaven anodenga. Ngaritaure. May the Nekwaunofanira kuenda. Speak to where you must go. You know. Jeremiah munozotaura paya pano. Elijah anozosvika ati ndigadzirire kaufu. But kumashure kurunzi, I have commanded a widow at Zarephath. May my word be prophetic to you. Can you allow my word to be prophetic to you? That wherever your name is, wherever you want to go, may the angels go there before you. When you get there, it should be a fulfillment of a dream, a fulfillment of a spoken word, a fulfillment of a miracle. The miracle didn't happen. The miracle happened. Pakandindaraira shirikadzi. Upfu hwakarairwa pakarairwa shirikadzi. Nemafuta akarairwa pakarairwa shirikadzi. Pakataurwa nemuprofita kwaakuri kuzadzisa. Mafuta akanga arairwa. Upfu hwakanga hwarairwa. Ndiri parwizikishoni. Mwari rairai mafuta ari kumberi. Ndiri parwizikishoni. Makungu asati apedza kuunza nyama. Rairai chingwa chiri kumberi. Fulawa ngairwe izwi rekuti ndaraira shirikadzi. Mwari vekudenga ndaraira tsikombi yeparudhapoti. Murume ngauye ndaraira rofa reparudhapoti. Basa ngarivepo. Ndaraira mereji nemamuri ngaigadzirike nezita raJesu. In the name of Jesus. Zvinhu zvaMwari zvinoitika Things of God zvisati zvaitika. before it happens. Zvinhu zvaMwari Things of God zvinoitika panotaurwa mazwi. happens when Zvinhu zvaMwari zvinoitika panotaurwa mazwi. when a word is Pamunozosvika by the time you reach there, kwakungonotora. it's just taking. Bata chiprofita ichi. Ndarayira shirikadzi yepaZerofoni. I've commanded the widow of Zarephath. Nemafuta akanzwa. Even the old hands, Pachirayirwa mashirikadzi yepaZerofoni. when the widow was Nefulawa commanded, yakanzwa. even the flower Pachirayirwa shirikadzi yepaZerofoni. when the widow was Pari kusvika commanded, muprofita. when the Ari prophet kutaura is nemukadzi akarayirwa. he's just talking Ari to a kutaurwa prophet neupfu who was akarayirwa. he's talking Ari to a flower kutaura that was nemafuta commanded. akarayirwa. He's talking to the old that had the The commandment. same miracle of oil. Munana we- Unonzwa Mwari achiti muprofita muranda wenyu mambo imimi muprofita Elisha akafa akasiya vana vakutorwa nezvikwerere zvikanzi unei kumba zvikanzi ndine mafuta And say, I have oil. mashoma zvikanzi endai munokumbira midziyo He said, go and ask for midziyo yarayirwa nemafuta aachaperi midziyo yarayirwa vari kukumbirwa varayirwa haana kuzonyimwa midziyo wai vari kukumbirwa midziyo varayirwa midziyo yarayirwa nemafuta yarayirwa tiri kunzira uko naElisha pari kusvika mukadzi zvakuitika sekurayirwa kwazvakaita. Ndinorayira basa rako masikati ano. Ndinorayira mereji yako masikati ano. Ndinorayira upenyu hwako masikati ano. Ndinorayira rufu ruri muupenyu hwako masikati ano. In your life right now. Pazvinoitika When it ngazvive happens, kuzadzikiswa It's kwemazwi like the atataura fulfillment masikati ano. of the words that we said this afternoon. Unoziva kuti Mwari vari fani. Abraham. Abrahamu enda unouraya mwana. Go and Paari kutumwa kunouraya mwana. as he sent to Achibuda sacrifice his nemwana. child. Banga tinaro. We have the knife. Huni tinadzo. We have the firewood. Nechekubatanidza tini chekubatidza moto tinazvo. And we have the Gwayana fire lighter. riripi. Where is the Zvikanzi Mwari said, vanoziva. knows. Pavati tibve kumba When he vaiziva. said, "Go from Pavakati uri baba vemarudzi When he said, vaiziva. "The nations," Hakuna chiprofita chinofa pakati There's avo. no prophet Hakuna that will chiprofita die. chinofa pakati avo. There's no prophet Hakuna that will die. chiprofita chinofa There's apa. no prophet Why that will izwi kana rataurwa Because if the word is rinogadzira spoken, nzira yose. He creates all the way. Ndosaka uchiona kuti kana chikepe
akanzi enda He said, go kuNineveh. to Nineveh. Iye akaenda And he went kuTashishi. to Tarshish. But izwi rati chi But the word he Nineveh. said Nineveh. Ndosaka hove pairi kumedza mukomana If the word is afe mudumbu rehove. he doesn't die. Chiprofita chati Nineveh. Hakuna zvazvo kuti mudumbu mehove hamuna oxygen. Carbon dioxide yakachengeta Carbon dioxide to munhu ari muhove. the person Why? was in the well, Chiprofita chati Nineveh. where the prophecy had said Nineveh. Tikabvumirana masikati anaya If we agree this afternoon, zvikazadziswa mumweya and if it's fulfilled, zvimwe in the zvese spirit, zvichaitika pakati apa ratodhirama. the other things that Kuri will kuendwa happen kunoendwa. here, where we are going, we'll go. Kuri kuendwa kunodini? Where we are going, Kunoendwa. we'll go. Vakamukanda munziva vakati afa. Those who threw them Kana into the uine sea, prophetic call pamusoro pako, Kana uine even vanhu mukanda pamusoro vakakusiya pako. munyanza Even if muchandiona you see kumberi. in the sea, they will see Mukandisiya me munyanza Even if you see muchandiona me in the kumberi. sea, Vakakusiya you see me munyanza vachakuona see me kumberi. there. Why izwi rechiprofita rinotakura vanhu pavasingatakurike. where they cannot be carried. Ende izwi rechiprofita A prophetic word haritenderi vanhu kudarika. doesn't allow people Nyanza to, yakavhurikira vaIsraeri nevaIjipita vakapindawo and also the Egyptians is nekuti pakavhurika. because it But was havana kukurosa because chiprofita not chakanga cross. chisina kutaurwa pavari. because the prophetic word was Chiprofita not said hachina upon them. confusion. Kana pati Jeni ndiye anodarika hakupfuri If they say Jeni na Jeni Mary. is Kunongodarika Jeni. Mary It's only akatera Jeni anoita who munyama. cross. Because chiprofita hachina confusion. the Neither prophetic word is chiprofita not- chine accompanying. Papemiti ndo pamunonzi accompanying spouse. Not in the prophetic word. Mandinzwa. Papemiti munonzi accompanying spouse. A permanent Kwete accompanying prophetic spouse, word. not in the prophetic world. Ndosaka vakapinda pakavhurika. That's why they But took it chiprofita through. changa chati Israel. But the prophetic word it said the Israelites Ava vakaperera. and these ones perished. Usazonetseke nevanhu vanoteedzera chiprofita Don't chako. be troubled by people who copy your prophetic word. Ndosaka muchiona kuti vafundisi vazhinji vari kuremerwa. There's so many pastors. Vakanzwa kunzi muguta mandiri madyarwa imwe cheche. They say in my city there is Siyai another church. vadyari. Let them Kana feed another church. chiprofita chisina kuti vaise assembly. If the prophetic word is Vanovhara. of they will close. Asi kana manzi muprophetic word raramai mese says, munongorarama mese. you Umwe all neumwe achizadza chechi yake. But ukati ndo pane vanhu taakutoisawo chechi. Chiprofita hachiitwe akambani. Tarisa munhu ari padhuze newe. Look at your neighbor. But do you know kuti a Sunday service You know, a Sunday like service, today CNS, can be that encounter between a widow and Elisha? Zvingotaurirwa kuti chiendai munodira mafuta. Imi muchanodira mafuta kubasa kwenyu. Imi muchanodanana kumba kwenyu. Imi muchanosimudzirwa kumba kwenyu. But chiprofita chinodeclarewa pano paari. but the prophetic word is declared here. Ndiri kunzwa kuvhara service inoi. Ndichida kuti munhu timboita zvekuprofita kumberi. Timboprofita mazuva ari kumberi. We want to prophesy to the Timboprofita days that are March. coming. We want to prophesy to Timboprofita March. April. We want to prophesy Kuti to Mwari April. wekudera these 4 dimensions of I provision. said this fourth dimension, Ngatidzitaurei kanasi. we need to speak it today. Ndoda kuti utange kunamata. Zvikakubata unoya kunuko. Zvikasakubata zvakatinakira gara ikoko. Ndoda kuti unamatire 4 dimensions. God, I need power to provide for myself. Work with me. God, I need people Ndoda kuti vanhu to provide for me. kuti vandiwane. God, I need miraculous provision. Ndoda kuwana kubudikidza God, I newana. need my enemies to provide. Ndoda kuwana kubudikidza Why do you newana. need those 4 dimensions? Ngeuchida nzira idzi. One, it's a certainty you have enemies. Kuti zvinozikanwa kuti une vavengi. 2, it's also a certainty you stay with people with different power Zvinoziva kuti unogara and people in nevanhu authority vakasiyana. that can give you what you don't have. 3, there's what men cannot provide. Kune zvinhu Neither zvisingakwanisi kupiwa enemies, nevanhu. Either neither people, Or neither yourself. Or Zvingori the- palevel yemunana chete. zvinotoda munana. Pane zvimwe zvisingaitwe neshamwari. There are things Pane that friends zvimwe cannot zvisingaitwe nevanhu. There are things Pane that people zvimwe cannot zvisingaitwe do. nema-enemies. There are things Pane that zvimwe enemies cannot zvausingaite do. There are things zvinongoitwa that you neminana chete. That only miracles So I need you can to do. pray for those 4 dimensions. Those Panoda are munana things that are upiwe. for those.
panoda vanhu vauye, panoda vaenemy vauye, nepaunodiwa iwe uye. Simuka utange kunamata. Sekurayirwa kwakaita mafuta ndokurayira kwandakuita upenyu wako. Mwari verugare ngavatange kukuitira zvakanaka. Kune munhu ari kushandirwa muservice ino anga achifunga kuti maoko ake hana zvaanogona. I am releasing power and authority over you. I am releasing power and authority over you, that you become productive, that you become to provide. I am speaking a word that there are people that are waiting to bless you. Some, they've not been doing it because the gates of hell were holding on to their hearts. I want you to pray. Where you need a miracle, I want a miracle to come. Where you need men to step up, I want those men to step up. I have commanded the widow to look after you at Zarephath. I am praying every condition. I am praying every circumstance that is surrounding your future to hear the word of God and to succumb to the prophetic anointing. I decree as a servant of God that wherever you are going, the Spirit of the Lord shall go before you. As Pharaoh should dream a dream, the widow of Zarephath will know that the Lord has sent this person. Zvinonzi nai munopiwa goridhe nendarama musati mabuda. Vavengi vako ngavarege kumira munzira yako. I am praying as a servant of God. Ramangwana rako kwauri kufanira kuenda kubasa. I speak a word. Kwauri kufanira kuroora kana kuroorwa. I speak a word. Shimana ramakaushana. Chimbokoshesa anointing iri panzvimbo ino. Ndoda kuti ukoshese the anointing of this word. I want you to start to hear the anointing of this service that is going to command angels for miracles, that is going to command strangers for your good, that is commanding strangers for your good. I decree a miraculous power. Receive the authority and the grace in the mighty name of Jesus. Father, I release vari kuenda tungamirai ngavarote hope taurai navo Mwari shimanara maka. Yes, Lord, I release an authority muzita raJesu. I release an authority nezita raJesu. Fire of the Holy Ghost, I release and I release. Murangarirei Mwari muzita raJesu. Present worship pfura ine apa. Mesela inayo kumuchipfura nepanapa. Mweya mutsvene ngaakuitire zvakanaka. Zita raJesu. Unongondibata ruoko chigashira nyasha. 1, 2, 3. Mweya mutsvene ngaazare nesimba. Kwaari kuenda ngaawane nyasha. Izvezvi Baba, kwaari kufamba svondo rino ngakuzare nyasha dzakadarika. Baba, ndinoreleasa kuri kuendwa svondo rino. I decree a prophetic anointing. Baba, 1, 2, I release a prophetic anointing. Ngakamuchire kwaari kuenda. Assignment of the Holy Spirit. Iye ngaasvike mweya mutsvene masvika. I release grace muzita raJesu. Baba, hondo dzenyika ino ngaawanirwe nyasha. Ndiri kureleasa simba ramweya mutsvene nezita raJesu. Baba, ngazviitike sezvamunoda. Svondo rino ngapambosimuka mhepo Mwari. I want it very low. Just hum below. I want my voice to be heard. Uchiimba shoma neshoma. Baba, ndiri kureleasa nyasha. Tungamirai kwaari kuenda nezita raJesu. Baba, vakomana ngavawanirwe nyasha. Baba, ndotungamidza simba ramweya mutsvene kwaari kuenda muzita raJesu. I release grace. Baba, kwaari kuenda izvezvi ngakuzare simba. Enda nesimba raMwari shimana ramakausa. I release authority kwauri kuenda gore rino muzita raJesu. Ora makausana. Sumainya
Tauya kuzokusuma inyaya. Tauya kusuma inyaya. Tauya kuzokusuma inyaya. Kuzokusuma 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 inyaya. Tauya kuzokusuma inyaya. Tauya kuzokusuma inyaya. Oh, suma inyaya. Tauya kuzokusuma inyaya. Baba tauya sira inyaya. Tauya kuzokusuma inyaya. Ishe tauya sira inyaya. Tauya kuzokusuma inyaya. Jesu maripano Jesu maripano Jesu Shira bagusakara aripano Jesu aripano Jesu Tabuo na Jesu Jesu aripano Oh
Vale samba, bafusi, ofukama, zieche, soshamisa, ziema. Tiani, Alezara, Pasango, Aleva, Otiete, Suzojamisa, Otiema, Tiema Boega, Otoga, Topuka. Tiani, Oteura, Enzio, Nokufara, Ameniti, Sujojamisa, Atiema, Tiema Wekunenga, Tofuka, Tofuka. Adoraba, você,
Lazaro buda nguva Shamisa, oh Diema, poe kude, chofuka manasi, chofuka chongegete manasi, makari, sweet, zinari, dinosha. Miswakwaza na mabasa maku iwo akai tiwadewi ose andorubitwa abeni hukuru eyumwari unosha Samisa kwazo iwo hukuru wenu wari Bisa kwazo indikanando tarakarira aveni mabasa ekudega indikanando rakari Abedi Baba Sata Abedi Inabu So Kadano Naga
yako nokuti makatira maribakazo nasimatipa chimbombera uchitenda Mwari, chimbobatanidza maoko uchitenda Mwari masikati ano muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. It's always good to know that I'm going to the month that I prophesied. I'm going to the month where a prophetic word has been spoken before me. I am meeting people that need to give me, not because of my power, but a prophetic word has been spoken. I am going to Zarephath. I am going into 2026 because a prophetic word has been spoken. I shall prosper in it. I shall rejoice in it. I shall overcome in it. Why? It has been spoken. Parikunzi ndaraira shirikadzi iti ndaraira March, ndaraira April, ndaraira May, ndaraira June, ndaraira July, ndaraira August. Azive ndiri kuuya. Why? Shoko raMwari rati go ye therefore and I will help thee. Hallelujah. Hallelujah. Tudakupa kuna Ashe. Tsika yekungopatina naShe nezvatakaropafadzwa nazvo sekunzwa kwatinoita sekutaura kwaanoita kwaari. Tipe kuna Ashe kana uchida kugamuchira Jesu kekutanga saishe wako namuponesi wako unouya uchibva wapa offering woramba vakamira panapa tozokunamatira uchigamuchira Jesu tichiimbirwa tichiuya kuzopa kuna Ashe. Tinoti Mwari varikonda pota hamanesha Mwari varikonda Yaitinamadze Mwari varikonda. Vese vauya nevana vari kuda kudediketwa chibvai mauya kumberi nevana vada kutendeuka vane vana vada kunamatirwa, those that needs to be dedicated. Patiri kupa offering ive masara kuno kumberi tigodediketa vana. Ngatiimbirwei tipe offering vari kune vana vese vada kudediketwa uyai navo kunoko. Tinoti Mwari varikonda amanesha Mwari varikonda. Uyai tinamate Mwari varikonda. Mwari varikonda. Yapota Mwari varikonda. Musanyeperane, musakurirane, musakurudzirane. Yapota Mwari varikonda. Yapota mandesha Mwari.
shamwari vari napona pane shamwari